my comments are weird, man. I'm going to look at my comments. Hey guys, Murise guys, how are you? Hi guys, Muribankani, say. And that Boshila, how are you? That Bo, Murise guys, how are you guys? Murise guys, Murise, we are eating Botandara. We are eating Botandara, Chipanama updates. We are eating Botandara. We are eating Botandara, guys. Right. We are guys, Murise say guys. Hi Emily, Shiri say Beverly, Shiri say my comments ask kufamba. Akuita chifamba bijana. Wayne, I hope network haitikanganisi. Nomsa, how are you? Manawa Mills. Manawa Mambo Mills, how are you? Thank you for taking others. Thank you for them. Guys, moto take avamwe guys. Vanasatwa jaira nezvepage rinoi. Vana kujaira page rinoi. Saka moto take nyuwa yekuno ku guys. Vana kutojaira page rinoi. Tunototi vanhu vajaire. Saka hanzi ndichitokufunga Clio. Wangochitofunga here zveshuwa. Yesi nesi Tina Murise say thank you Shalom. Thank you. Guys, pane chinhu chiri ndofunga chinhu kutondifutisa ikoku guys. Ikoku ndatadza kutoirega ikoku guys. Zvakaoma. Nai vedu ndoita seko redu wekoku vedu ndaita ndodi iko nekoku zero iyi. Ndomo hangu yakanzi zero asi ndikuziva kuti ndichingo tongonyebegwa yedu shuga irimo. Guys, tongonyebegwa shuga yayo irimo vasikana. Zvakaoma. Hesi Jesse Selina Shiri say hello Edmo, how are you Edmo? Shiri say could say kukapa. Hi Rutendo, Shiri say Terry wekwa Dumbura, how are you? Rasho Jidza, how are you? Say Shiri kudini dini, how are you doing? Murise say guys, Murise say guys, hello. Hey Cynthia, Patrick family, how are you? Cynthia, Shiri say Belinda Matondo, how are you? Cecilia Kasumi, how are you? Daddy Pofu, Shiri say, how are you doing? Marian Rodi, how are you? Hans Iractive. Anitika Gleson, sure, kota ura ko iwe. Shakaoma, even if you want to sugar irimo cheta. In the other new out sugar zero as and this temp. Yes, Lara, she say. Levo, Maje, I see you this is a matumbu askana, Kokyoi. This is a matumbu, quite me too. Sakatakato and the name. Yes, Sakatakato and. And Hakuru Tamas offer sure they talk. Well, I hope Wakam Cock and a Matanesha to me or weather bed or good. I hope Wakam Cock and a Matanesha. Pauline, how are you? Lucy, she say, priestess. Tiwanga, guys, life I show one Nikiri. I show my number. Tiwanga, it's time share, guys, take you on Tifambe Naya. Tinaya to that from Bana Yopanap. Tinaya, Murizonia comment section. As in Dinishanaya. Murizonia comment section. As in China, as in dangerous drinking. In dangerous, very close on. But in there can't zero cat. Asindo ameno aizonya nyuku jolesa kunge original eta jaira iya kunge original do guys imi munoona ose pakoko apa guys yaka izero asi kutapira kwacho guys sugar irimo chete hanzi ndatoe mwara pinda tone dumbu na ini ndozva ndiri kuona iphone kudumbuku kumukasa kunenge tori bopa dumbu apa kokwi and men handisi kuzivawo. Yes, he's a Dre. How are you, Dre? How are you today? I know you are good. I know you are fine. Happy birthday, my Shallow. Happy birthday to you. Why do you want to do a video? I post a page. Hans Diet Coke. Diet Coke. Diet Coke. Do singa itima jaya. Diet Coke. No say. Diet Coke. Do singa boto na kikana. 200. What 800? Can that 500? Mundu uza guys.
inini ndichanarita nyaya iyi. Asi kana muine ma-COS amuri kuziva guys, vategewo ma-COS. Mina nditaudza kugroup kuti uyai kulife muwewo nyaya dziri kuitika. Muno munyika unongochingogarawo wakangogadzirirawo kuti you never know mangwana chinenge chiri kwako. Handi munozati guys ndisazvisekani. Unongogara uri alert. Makosi nashe uyaitiwe. Makosi nashe hands, which means you want to. Yes, ndine sweet tooth. No, I should. Can ndingati ndine sweet tooth? No. Asi pamwe ndiri majeni ndiri munhu wechili manje. Chili zvinovava. Ukandipa chibhodhero chechili chachero ndichidya chii, unotosha nemi chili mati muno ndikapinda ndinotenga ba extra hot. Ndiwo andinotenga extra hot kupepeswa kuya chikafu changu ndenandos extra hot. Saka zvekutapira andinyanya like vana keke vaya nditodini, vana cream donuts vana chi no. Asi pakoko apa ndinotowa kuti zvakasiyana. Handimona ndinotowa kuti zvakasiyana. Hanzi Welare helped me. Ndandambomira zvenai Beatrice. Ndandambomira pia. Ndati mire ndobva ndateka kuda kupaduka kudai. Ndakuno ndakudzokera. Ndobva izvi zvakatanga manje Welare iya. Saka ichiri kuita kick in. Hanzi ndiwo iwe de yanga kune bed talker de vanhu sivatopinda dia. Zvakatooma zvekunoku. Zvakaoma izvo zvindidori nenyaya dzimwe dzandatoramba zvangu dziri inbox mangu. Guys ndikana ndichikudzai paya kuti azamutite tuko. Saka takawanda lisa usazonyanya kuimwisa straight. Ini zvido ndichida kumwa kana 3 pazuva ndozo zvitsikirira. Animona. Right. Izvo zvindine vanhu vakauya ku inbox ko guys. Munoziva musatamene kungonzi ngunza imari. Ingachataura ndataura zve guys. Ndataura zve ndikati guys pano zvino chimbomirai mukaona noti kwazvo ndiri kune mukoto madhiri anga ariko zveshuwa. Madhiri anga ariko, vamwe vakawanda vakatopinda kunyika dzimwe nemadhiri. Hakuna kusina dhiri, but ndikakudzai ndikati of late guys, stop kuudzwa kunzi kune dhiri rekuti upinde ku island. Stop kuti uudzwa kuti kune dhiri rekupinda ku UK. Hakuna. Ndikurwadziwa nemwe mukadzi. Apa mudhi akandiudza kuti mudhairizwe pano big time ande akatonyatso nditi ndinotogwadziwa mirai ndi play audio yake. Mirai munyatsonzwa 50k munoziva soka. Amen. Andiziviwo. I don't know. Ndichake audio yake. Siapa? Sisi ndio tunataka. Tukumva kuwadziwa zvakanyanya. Anowadziwa. Ndinoona kuti kuforwa izvo kutodaro. Tinenge takasiya ndakateerera. Dei ndakateerera. Titaura chenjera yekubirwa. Pamunogara mutaura chenjera yekubirwa. Kufarwa mari chenjera yekudidi. Chenjera yekufarwa mari ndakudidi. Nditoripo. Asi nekuda kwepressure yekubuda muSouth Africa. Pressure. Tuzochinja zvinhu zvaoma. Yekuda kubuda muSA. Ndakazosvika panonzi mai murungu mari. Vakapa anonzi mai murungu mari. 50,000. But one time, there's one company yakavharwa. Iko zvinopa yanongoti company yakavharwa. Mukufamba mumagurupu imomo manenge achitaurwa nyaya dzevanhu. Gurupu randakatozonzwa nezvoroshinzi kana paine munhu pane munhu akapamara achitarisira kuendeswa kuisland. Ndobva kuti wakabirwa. But apa ndaenda kuinbox kumusikana ndikamuti ndibvunza kuti chichinya zviitika mugurupu rineri ndakuzwa zvinhu vanhu vakatarisira kuda kuendeswa kuisland kana kubudiswa munyika. For now ndizive kuti makatongovharwa. Hakuna zvakadaro zviri kuitika. Zvadaro zvisoro ndakabatikana kudzimbikana chekuva kanyanya. Ndobva ndatumira mai murungu vaya meseji ndikati mwana vakadini. Ndaita problem yekuti mwana kuchikoro South Africa yakunetsa. Asvika pakumiswa zvinhu zvachino zvakatondomira saka ndafunga kuti ndite relocate ndiende kumusha ndokumbirawo mari.
mananarudzi vakaita vakangoti ndashinzwa mwana wangu ndikudzosera mari ndipe 4 to 6 weeks ndikuisira mari yako but ugarewe nemari pakuita mukana ndinokutora ndikatosangana kuti nemusikana kuti achinda ndakatovamirira ndakavapa mari ndikazobva kuti nemusikana achiti hapana kunotomboendeswa ndakatozoita zvekuaplaya ndega vakatozongondipa only $500 ndatoka kuisland ikoko but zvakatongooma zvakadaro hapana kwandofunga kuti mune kwamunomboendeswa namai yangu mwoyo wangu watsemuka 50,000 haisi pari kutamba nayo ndinoruka musoro ndiri single mother kuzona ndareedza 50,000 sisinekuruka musoro nejoko ndirikurwadziwa ndine depression ndinongoedza kuti ndiri munhu akasimba pane vanhu asi zviri kutongoramba ari mudepression as you speaking ari mudepression mbosiva kuti zvichafamba sei kana kuti zvichaita sei handizive nakuti ndisheyewo nyaya yangu kwamuri ndonemi nyaya yandikamboshiya kwamuri mukandikamvura 50,000 ndihairdresser single mother anoruka musoro chiimagine guys muri kuti South Africa munonyatsoziva zviri kuitika right now kuti uraise 50,000 kuruka musoro iwo musoro uchidhingwa maprice unogona kurukwa 60 rand musoro kana 100 rand mai ava vakashanda zvakaita sei right now vatori mudepression mufunge 50,000 gone. Thank you Brown Dash, thank you love. Vari mudepression mufunge nekuda kwe 50,000 gone. Mai murungu vaya havachavavoni vainda zvinogwadza guys asi ndakava 50,000 rands ndakavati mother ini nyaya iyi handichadi kudzipindira nokuti ndinoita kunge ndinopenga kana ndichitaura kuti guys hakuna munopesera makutoti ini ndini wacho bava hamuzvizivi kuti ndinonzi ndine bava ndine mbiri yokuba asi wakambobigwa akambobuda ichi ndakabigwa nameri ini unotone mari yangu melani mari yangu hapana. Thank you Nox. Hapana nomboti melani ane mari yangu kana ikukwereta zvayo hapana asi munoti ndiri bava nokuti ndinenge ndindambopindawo nemagadheni evamwe vanhu vamunofarira ndichitaurawo chokwadi kuti anyway apa pakadaiwo mubva mandipinzawo mubracket saka munoona zvazvinoita iko zvino ndongota vavengi ndongovengana nevanhu nenyaya kuti ndine ndataura kuti ni anyway kuningi iwewe ipa munhu mari yake wakatora mari dzosera munhu mari ndotocreata maenemies handichakwanisi kuti ndidini ndipindire nyaya iyi asi mukadzi utaura chokwadi ari mudepression as we speak ari mudepression mufunge anti what's a real name zvinoda kuti auya ku handizi kuti ndomufonera here monzwa indasiriyo nyaya yandafambira ndinoda kufura nepo hapana ngoti ndifure nepo asiriyo nyaya yandafambira asi kana mati tinogara pane ndi kusvikira na 5 chaidzo ndinogona kumufonera movhudza mubvunzo muwezvisere inakakanda proof yese ndinayo yese maaudio yese machats zvese ndinazvo akandipa iyo haisi problem zvese akandipa zvese ndinazvo but handizivi kuti munoda kuti ndivafonere ndimufonere kana kuti indangoti ndani haisiyo nyaya ndafambira ndangoti nditaure. Yes Caro anodzikambe vacho iri kuita renew license rao raka expire saka ndomufonera here kana kuti tongodarika. Thank you for the stars tindeni munyaya dzatafambira nekuti asi zvinorwadza 50k uri hairdresser kuSouth Africa aunenge wabuda chikosi nokumira uchiruka vanhu musoro apa uri single mother for that matter une murume unoti apa mwenda ingoruka nchisevha nasingatengi kana chikafu nasingadini ko zvino kana uri single mother zvinorwadza tobva ipapo. I don't know what to say on this one guys. I don't know what to say on this one. Handimufonere. I don't know what to say to the next one and chataura pano. Yandichataura the next one mchabata msoro guys. But it's painful, it's hurting. Guys, alimwe era kambopinzo mu depression neni ane chikweleti utano tane chikweleti ne chikweleti naye kwa ndine mari kana ndakamuitsa pamwe padirira akanodliwa. Aripo here. Nokuti mundinga ngotaura wariko akawanda somewhere. Because this is zvanishungurudza. Nyaya dzanishungurudza mufunge. Hey Petronella, vanhu apa zvavanoita wana akauya nenyaya yake yakafanana neyati. Vese vane nyaya dzakadaro. Zvakafanana neyati chete ndafambira nyaya. Shakira. Ndisiro kamvura muri wangu.
ndikubika mfuchi wangu ndakavigirwa kubva kuZimbabwe kumana ndikusarega kuti travediwe ndogona kutanga justice for me ukapisa muriwo uyu hanimona kukatanga kuya 1 year dzinouya dzakadaro dzese dzinoya dzakadaro dzese hanimona right mirai nditrai kumubata tena tinini gogowa Mikela thank you guys Koni pamwe pacho zvinorwadza maidia zvinorwadza pamwe pachona allo dia hai zviri sei so ndizati nyaya yako nezuro ndakakuti ina ndiri kubata nyaya yako because ndinokuudzai munondita mapenzi ndizati nezuro ndakakujamukira but nangoitaurawo hangu palive ndichidarika kuti guys because ini ndezvati unogara uri panisa ndafunga kuti comment section ndikati guys kana ndichitaura kuti musape vanhu mari akusina kunoendwa anditi ku Ireland kana ku UK for now imbomira ichero even Poland chaichaiyo saka nandichirondedzera nyaya yako ndaplay a voice note rako rekuti wakapa munhu 50,000 vanonzi mai murungu anditika so vanhu vakati mufonere ichinyatsonzwisisa anditi mai murungu zita ravo rabva tozobuda yabva tozobuda nzanisha rimwe handisi kuziva I pray and hope kuti vauye pano because this is not good and this will follow up. It's not right. She's in depression this lady nekuda kwemari iyoyo as a hairdresser 50k kuti uibati chimbotiudza ijeni yenyu kuti mubate 50k my sister what really happened zvinotoitika sisimeli ndinotoshanda muPretoria ndinotoita zvekuruka musoro izvozvizvi dzimwe nguva ndogonotishandira kana 30 rand chaiyo ndo mashandiro andinotoita saka pane mumwe musikana akandipawo nhamba dzavo chitanzi vari kubatsira vanhu ndakati no problem ndakatomboda kuramba sezvo ndaigara ndichiona malaive pano ndinogara ndichori pamalaive aya ndichitongoona kuti pandazongoti sezvo ndakuda kungoti ndichiitawo move on sezvo muno mujoni muri kuneka rega ndivape mari ndomapira ndakavaita mari ndaibhadhara mamwe ndofunga ndakutumira proof of payment pandangobata mari inobatika ndotoita pandotobata mari inobatika potoisika saka pane gurupu randiri randakatozopinzwa ndofunga 3-4 days ago ndikanzi munhu isanenge akapa munhu mari yekuenda kuUK kana kuIreland pamatozoti hapana kwamuri kuenda kune munhu ari kutyira vanhu mari zvitoti andisendeka mumwe musikana wandinotoziva nditori nenhamba dzake ndotoanaye everyday akaitwa 50 December akanzi ndozokurifanda after 3 to 4 weeks. Why 3 to 4 weeks? Why 3 to 4 weeks? Hanzi company yachona ndo mashandira inoita. Makapiwa sere company? Sere company atomba takapiwa. Vangoti company for now zvavangokandipuromisa vatanzi tinokutorai muna March. Saka March ndakavata mama March apfuura saka tinenge takudii zvikanzi don't worry company kangotutsira license zvino zvinova zvatofamba zvakanaka. Kutotaura navo vanotodaira vanotopindura but they said kuti kune rimwe gurupu kune vari kuchema ini nemwe musikana tiri kutozivana tikutochema tese angori mavhiki akabhadhara ingwatsi. Alright. Mira, wati ukatovabata right now ndaira ndii. Ndokumbira va 8 pakoli auri papo. Ndokumbira va 8 pakoli papo. Alright, regenji. Try kuva 8 atoni. That's a lot of money, guys, for a hairdresser. Because competition nema hairdresser in South Africa, guys. Unokana kurukira 20 rand ngoteka ndone mari chingwa chevana mangwana. Ndozviziva. Kungoti ndingorukira 20 rand kondobvei siva mukaka ndingwana yekuti mangwana vana vakati chingwa ndotenga. Havazivi company manje zita recompany avatorizivi ndo pane mistake dei vachibvunza zita recompany pantori nemistake. Ndofunga havasi kutodaira. It's okay. It's okay. As I hope I say, I really want to chavunduka ndotuka must with justice. Kana tichitaura kuti tinoita justice for somebody, it must not be selective, guys.
kuti kune vanhu vanobvumidzwa kutaura zvaningi, kune munhu asingabvumidzwi kutaura zvaningi. Handitika kana wangoita zviri wrong sematauriro anoita nyaya dzedu vachititi tiri mbavha takaba pakati. Handitika ndo matauriro atinongoita whoever zita rinenge rangouya richinzi pakatogwa mari. Kana mari yakatogwa she provided all the evidence. Tinongosati zvazviri zvokuti kunozoita timu inozosimuka kana kuti masoja anozoda kuuya nepfuti dzawo achitinoda so hatizvivhundutsi izvozvo. Ini guys ndanenge kuseri kwefonika hana basa. Kana wakanyanya kukosha nekupenga unongoninga paground kwangopinda muno mukati ndauya chiuya chisangane pakati ndouya ndouya musikana bena akadaira anotoshandawo mumba musikana wandaedha pakoko apo. Inini naye kuti takatozongosanganiswa koturi nemwe shamwari akati iwe munhu iye takati murungu mari dokuzogenda panakata nemusikana anenge atouya pakoko. Aiwa hai zvozvo let's cross the bridge when we get there. Zvochikuya kune timu chazodini munozaiti nyaya idzi is just that kuti people ka vanhu vanenge vachingoda kungovhundusigwa yendo zodai mapepa imi government haisi yemunhu. Handi muri kunzwa vanhu avafa ngotora action, they must take action. Chokwadi ndo chitoripo because evidence yese itoripo. Naiwe diasoda kwapindawo newapo chii chakaitikawo naiwe mari yako nandivazima yaro vakatora mari yako asi kuti vakatora kana vakatora mari dzenyu zvakaita yauyu ine evidence yese ngavakudzosera mari dzenyu back. Kwai iyo yako yakafamba sei tosegwa imari back. All right, it's okay. We want to room text. Kubva kubasa. All right, iripo. Well, aiwa because this is not right guys. Kwanzi mfesi ndina basa nazoti kwa mfesi imi guys. Mina ndikudzei pamunoita mistake guys. Pamunoita mistake pamwe chete comment section mira ndikudzei. Munoona kana ndikanyarara anditika mukaona ndichitukwa ndikanyarara anditika I don't want to respond. One, I got to protect my mental health. Two, ndine mhuri yandinayo anditika yandinoprotecta. Three, ndine vanhu vanotobhilivha mandiri vasingabhilivhi zvenoisi. Anoona plus maturity nekukura kwako iwewe pache zvako unongozozvona kuti zvimwe zvinuka kuti pane noise pauri dia azvichangoiti kuti usekwe nevana uchiti wangu benzi riri kuitika zvokuti unenge uri munhu mukuru uchisekwa nevana mumastreet. So you end up saying you know what kunyarara kusikupusa, let me just keep quiet tione kuti zvinodii because azvine zvazvinochinja chero ukandituka 700,000 days kana million days handina chandinobva kana kuchinja ndionenge uchichita stupid wega unochichita benzi wega ine busy minding my own work also. Hanimona but musazofunga kuti guys tinenge chizoti tinotya vanhu kana kuti munhu anotyisa kuseri kwefoni guys kungobaya live munhu wese nemuri kungobaya live menda kuseri kwefoni chira akavata padaini bhedha kurwara anogona kungobaya live achitofa kuti ndokagondidi achitotukirira. Hanimona ifoni ini ndinozvispecta munhu anopinda muground munomopinda Peter Brochi ndiri mutown pakati ndokumbura tuchisvike pano ndosvika paground toona kuti game racho rinozopera sei kana ndarohwa ndokuti aiwa mukombo wangu wakapenga kana kuti nini wangu aiwa sando dzakwenda kupa handitika to zvadaro kana ndawinawo ndoti chitaura kuti mukoma makapenga wotaura kuti mukoma kuti nini vakapenga ndo zvinoitwa izvozvo zvekungolauda izvi make yourself look stupid. Handimaona saka tisi kuinda ikoko. Handimaona saka mai murungu vakatora mari yemusikadzi uyu 50,000 and she has to give back that 50,000 and that I will follow up. Nandi ndandakamuudza kuti anditotoipindiri nyaya iyi nezuro handidiya ndokuudza everyday uri munhu wangu asi ndotaura iwe wenda unobhadhara futi mari ya 50,000 handimaona hazvibudi but nenyaya yekuti guys kuSouth Africa munongoziva guys vashoma chekuva vekuti vane stable life ka vanenge vari vashoma vazhinji istability yekuti akajumapo odai akajuma papana ndasingazvizivi guys. Handimaona so kungotora 50,000 from vulnerable people vari kutry kubudawo munyika because yaoma vari kusungwa evhidhiri nyaya dzemapepa. Handimaona every day kukwira taxi cheche kusvika kwaunoenda iriski munhu osega nditrewo ndidai wongotora mari dhiri kana raramba dzosera munhu mari yake dhiri kana raramba dzosera munhu mari yake. Handimaona zvokuzoda kuti vanhu vavhundusirane pasocial media is wrong. Handimaona hatikwati yedu nokuvhunduka zvokumhanya tinogona ngoavoida fools to ignore fools to avoid noise. Handimaona but mari amai ava mai ina handivazima yemurungu asi kana makanitasa mai murungu dzoserai munhu mari yake and inchenge ndichitaura every day and ndichatokumbirawo vamwe vandiri pano masocialites vanogona muigame handika justice for people vanhu vakatorerwa mari dzavavo dhiri rinoitwa is true
but kana dhiri raramba, give back people their monies. Simple. Dhiri ramba kubuda dzoserai mari dzevanhu. Anti musadye mari dzevanhu. Antika musadye mari dzevanhu. Moshandisa chisimba chekuti tinozodaika kana takagondidini. Anti mona, it's wrong. Dzorai mari yemukadzi uyu 50,000 mpe mari yake for today ndiye wandafambira. Vamwe handivaziva vana kuya kwandiri. Saka nditauri ndutaradza uya kwandiri. Muchazotivenga ndozviziva, and I've created an enemy, I know. Andimona, but I'm just standing for the truth. Is the truth. Pakauyawo munhu kwabuda chindakajirwa marina simeli. People would do the same. Ndikunyebere guys. Munokobaya malive mutsa simeli vakadhira munhu mari, simeli chipai mari. Ndinotomhanya kuitsvaga kuti ndizosere mari iyoyo. Because zvakangoipa. Andimona, zvakangoipa. Madhiri anoitwa kuti dhiri raramba dzosera mari yemunhu. Dzosera mari yemunhu. My dear, rega ndikudonedze. Mira ndikudonedze, nditrai kuvafonera ndega. Iwo sipo ndomuta uko. Muda dona ndaona namba yacho. Mira nditrai kuvafonera toni. Asi ndichangovatsvaga. Asi kana varamba kudaira, it's no problem. Namba tichangopawo vamwe and vari kupindura kune mukadzi uyu kuinbox wake havasi kupindura. Ini ndiri kufona havasi kudaira. Vari kupindura kune musikana uyu. Ini havasi kundidaira. Right, so gaiti nzoti vapindura tichi. Hanzi. Okay, vahanzi vamupindura kuti ndichakufonera ndabva pabasa na 5. Ndo hanzi koma kuti vara. No, ndachida kuti kavasazo nandisa pamute kakutosa kuti mandisa pa live. Anditi saka vapindura musikana uyu vati ndichakufonera na 5 ndabva pabasa. Ndo zvavataura. Hanzi ndichakufonera na 5 ndabva pabasa. Inini ndiri kutsvaka kufona havasi kudaira. Saka tomirira 5 dzacho. Anditika Mona. Vadaira. She's now answering. Anzi ndichapedza basa na 5. All right. Zvakanaka imai murungu, zvakanaka kumotondiziva ina ndikuzivi zvokudaro. All right, it's bo. Saka ndandiri pa live zvangu ndomirira mapedza basa mondifonera nditi thank you. Vapindura vati vanondibata na 5. Vapedza basa. Saka tomira 5 ndikaitinde kune next. Hanzi munokwanisa kutexta. I will wait for you. I will wait. Can you text? I will wait till 5. Alright. Saka vapindurawo zvakanaka tomirira 5 anditika tomirira 5. Tomirira 5 dzachona vati na 5. Right. Chinzwai, let me go to the next guys. Dati mubate msoro antika muchabata msoro. Gatimbo itombo isa pasai tombo mirira 5 vati na 5 vabuda kubasa. Right. I don't know kuti zvinofamba sei. Pane a certain guy ari kuno ku UK. Akatora 75,000 US dollars. 75,000 US dollars. Yeah, this other guy ari ku Zimbabwe. As we speak, this guy is sick, guys. This guy ari kurwara. Ari mu depression. Akuita kunge akwanzi akuita kunge akurasika njere. Akuita kunge akudini nekuda kwemari iyi. 75,000 US dollars. So, butsinye watinoitira nanzi sound is bad. Amusi kuninzwa guys. Amusi kuninzwa guys. Can you hear me? Can you hear me, guys?
okay ora ndanonawo mwachikadzi havasi kunzwa right 75,000 utsinye watinoitirana pachedu masimba 75k munhu unenge waapproacha munhu munenge makakura muchitamba mese munhu achitokutrusta zvekudaro wounza proposal yekuti ngatiite business andika kunoku kuuk kuri kubuda matraki ari kubuda zvakanaka anditi kuti bhazi ramheno ndinokwanisa kuti ndishipe riuye and then woita mari yako woleya proposal woluwa munhu ari kuafrica munhu ari kuafrica oona business proposal yekuti zvinhu zvakaoma kunoku ndoita sei kuti ndite at least kana something chinondijega chekuti ndinokosvika basa rapera ndinenge ndine business rangu randinaro rokuti ndinokwanisa kuti ndimisikidze wosimuka woenda kuna businessman wobhururu waunoziva kuti ndinakura futi naye aya mabig names andikutaurai and mabig names achabuda anditika vari muharare unosvika unoleyawo proposal yako futi bhururu wangu ndauya pane nyaya yakadai andika saka pane business rakadai bhururu wako kuti tione proposal obva womupa proposal kuti naiyewo ndi businessman but ototi kana zviri zvikuti zvaita zvinogona kushanda saka wada ndikubatsire nei ndikuda mari mwe wangu 75k kuti ndidini nditenge gwechi zvinhu zviuye kunoku zvishipo zviuye kunoku uyu bhururu wabvati saka bhururu obvati saka alright mari yoda yakawandisa saka kungokupa just like that mari handiti uyo obvati andinoziva kuti ndatopedza apa munhu ane basa rakanaka akavaka mansion yake handiti yakanaka yanzi ine cottage ine 5 rooms chimajine kana paine cottage ye 5 rooms guys tajara kuisa macottage ema 3 rooms isu andika kitchen dining ne bedroom pane cottage ye 5 rooms pane zimba anditi kunzi rine 10 rooms stand 2500 square meters yestand muri kuona kuti pahombe zvakaita sei pakanga pavako ndavaka imba yangu yapera and everything zvese handichoona imba iri kutogara uchi vabereki vangu saka zvondoita ndochikupa matitle deeds ndokubatisa because I'm sure kuti business riri kubuda ndokubatisa matitle deeds angu aya handitika emba iyoyo then as soon as zvasvika handitika ndochitanga kuita business mwana kuma kune vamwe vanhu vanenge vane vabereki vavo vanokwanisa kunotaura nevabereki vavo kuti nevabereki kuti business vabereki votokurudzira kuti kana zvichitofaya business ita otora mari osendera munhu yoya mari business wokuuk kunoko omusendera apa munhu wanonzi anozikanwa ane online rake business apa ane online business rekutengesa zvikafu zvekuzimbabwe paonline apa oita nikirikiri apiwa mari yaya handika ochitanga hake zvino story singana akatanga achataura kuti mari yakafrizwa nebhengi because kwanzi yakapinda yakawandisa asi guys pamuri kuita dhiri nemunhu ari kuafrica haazivi uk iwewe uri wagara kuno kumakore unotori nebusiness unotozviziva kuti kuisigwa mari yakadaro muaccount inoflaga bank inoflaga account yako obviously they would want to know kuti mari yakadaro waiwanepi anditi unozopa munhu here kuti isa mari muaccount yakadai zvinoita handiti unogona kuti mari iyo ipatsanugwe uchabve kuti mari iyo patsanugwa umwe otumigwa haminoti youyase kuti isvike haungaiti kuti mari yakadaro ipinde muaccount yakadaro guys ndochokwadi munhu ari kuafrica azvizivi handimaona because kuafrica bhengi rekuafrica unogona kuisigwa mari chero yawasigwa muaccount they don't ask questions but bhengi rekunoku vanoflaga vanoda kuziva kuti mari yakadaro in case imani laundering yabuda kupi worega munisa 75k bhengi robva rafriza mari right saka ngwamuudza pekutanga kuti no bhengi rakafriza mari right now but vari kumboongorora kuti mari haisi yemoney laundering here asi vanovhura vanhu votohwisisawo kuti okay kune vangu vakatiudza but alright bo havasi kuziva vogara kusvikira dhagu gore ratoda bepera svika pakuextend yekuti hachada even foni dziya manje achizova block toti mari chakavharigwa here guys mari hachabati mafoni avo hachadairi akatozova bloka right now saka mari ichakavharirwa here guys ichakafrizwa here uya wekutorerwa mari kukwereta munhu mari akabata mapepa enhingirikiri eyoningi ati aiwaka haisiriyo period yatakataurirana bro wangu wakauya ukatsanangura kuti mari yapata ndikazvinzwisisa but right now as it is hauchisina tsananguro dzauri kundipa ukunza kuti munhu uyu akakubloka uchamuoni saka indodini nemari yangu
I need my money. 75k yakabatisa yakawandisa handitika yakawandisa 75k. I need my money back. Anditi uya ari honest guys. Remember, this is an honest guy and who has been akachizama kuita an honest business like Zimbabwe. The guy is honest. Tara choka nombera mari, the guy is honest. Ozokera ku onotaura kumba nevabereki kuti ndo nyaya yepo munhu achadairi. Munhu yakati akangona namba ku Zimbabwe yasingazi akublock. Ari ku Africa nchezi ndombata sei. Uya kunesa ari kuda chi? Ari kuda mari yake. Ndoita sei? Vaberekiwe, vachembera. Ndo vakutogara muzimba iri because the guy works in a different town. Anditi osvika kuti vabereki voti alright tinemba. Anditi yatinayo ya vabereki iri pakati zvese tiri kugara pane yako pane imba yatinayo handika imba yanga yakatonaka asi haina kuzokura kunge iyi. Chitengesa iyoyo. Muri kunzwa guys, teereresai. Chitengesa iyoyo. Uwane mari iyoyo. Tidzosere chi? Tidzosere utipe munhu mari yacho. Anditi maona 075,000 amene kuti imba ichasvikere ikoko. Remember, imba yevabereki vakura andi haichina si imba dziri kwakwa iko zvino. Saka value yemari haisviki ku 75,000. Andi muri kuona vabereki vazvipira avo. Anditi ati alright atengesa imba yevabereki iya. Imba ina kutengwa nemari yoyo inenge yakatengwa ne50k. Imba yatengwa ne50k. Ari honest Sharon angachitry munhu. Remember, munhu ari kuzama kuti angachinzi aita atengesa kwa proposal yekunzi ndikutenga uri kunotenga ndikikiri magonyeti anopinda kunyika awana contract ndoda magonyeti andika ari kumaona umwe ari kupinza zveshuwa and ari kutrusta munhu ari kuzama kuti business yake honest anawanira atinda kuna broker but sama tadidze emba yake andiona kuti nchini pamari ndidai panoya matraka ndikadai otopiwa period utora ichiita uzonipa mari yangu. Saka you is an honest guy. Aita kuita an honest deal rake, an honest business. And patanyudzwa nemunhu ari kunokawo ndiye amunyudza. Uya uwe mari achazvinzwisisa da mari yake. Ndipe mari yangu back. Imba yatengeswa but obviously patengeswa imba yabudisa 50 yaya pagara patove nezvimwe zvikwereti because from what I've heard the guy wemari akazoenda kuma extreme. Anditi ndobva zenda kubasa kwemunhu uyu angane chatauri zvakawanda wanda angane basa rake rakanaka. Anditi paunoti is an honest guy. Ane basa rake rakanaka antori angari branch manager webank but anakubata mari yecompany akanokuretsa kuna bro wake. Uya aenda kubasa notaura kuti aiwa pane nyaya yakadai bank rikati tinoshanda uchanda nemari pano. Andika this is not an act of honestness. Ndobva amiswa basa. Amiswa basa kudaro. Ndipe mari yangu. Uya yatoti iva kushamwa watopera kapa. Mari yabuda pagara pava nezvimwe zvikwereti opuwa imwe mari. Oti aiwa ndoda mari yangu yakakwana. Anditi 50 chiti chibata pa tichage yasara 25. But inobuda right now hakuna. The guy was a breadwinner. Now chenge vabereki ndarichi. So you can imagine guys vanhu vari pa depression right now E3. Vabereki imbeka yavo mwana akatengesa akapa uyu 50 but uyu ne 20 ari kuti ine matadzidza ndi release choitika chekuti iyo hombe yacho ani yasara iyo irugara vabereki yangu vavaka yoyo ngaitengeswe nditore 20 yangu then ndokupai change. Kana yatengeswa vabereki waitepi wonogarepi? Vabereki vangu ane imba yavo vasacrifice kuti mwana atengese kuti akavhe chikwereti. Uyu akabata marotedhiza kutora kuti aiwa ndikuda mari yangu yakakwana antika yasara 25 yasara. Saka ini mata ndoramba takatobata mapepa emba nditoti ngatiise imba pa auction. Anzi kutora kwaita kwanzi auction ngatiise ndikati manje auction inogona togona ne sick money imba yoyo pa auction. Nditona mari yangu because ndashingira nguva yarebesa. Andimaona ndo pa right now the guy achanzwisisa toita sei vabereki tutara vanhu vakuru pano avachanzwisisa toita sei kune confusion hakuna chanjikazisa hakuna chadini hakuna ndafonegwa nemwe munhu close wemba imomuka achiti achazi toita sei handichazivi kuti toita sei handichazivi handichato kutisona kuti haachazivi kuti oita sei ndo munhu iyeyo atoitika sei ndiye angari breadwinner. Right now uya kuti ndoita ningi saka vabereki voende kunogara kupi vodini zvoitwa sei iye hazvina kutomira mushe achavhuri door achatotaura nevanhu achadi kudya akuita kunge ameno kwangu vene confusion. Uya ani kuno kuUK yakavabloka havachakwanisi kutaura naye. Mufunge utsinyewa tinotora semasimba. Saka the reason why ndisiri kutaura zita musikana wemari wamai murungu atonzi namai murungu saka uri kuda mari yako here izvozvi
Saka leso pachapiwa. Iwo msikana wemari 50k kana wapo 50k 10% anozati 10% ino yakwandiri. Isozati kwa wabigwa 10% to me. Inoenda kucharity. Right. Saka the reason why it's not kutaura guys is I just want to speak to the guy first. Ndoda kutanga ndataza ndoda kumutadza video rikumba uku state ine vabereki vakura vabereki vanotaura ava guys. The mother is 68, the father is 76. ndo vabereki ava. Aone video revabereki zvavari, agoona video yabhuru wake right now zvaari, pamwe it will shake him, pamwe zvinogona kumuvhundutsa kana aine mwoyo. Saka ndisi kutaura sita. Let me wait. Nditaure naye first because ndakamirira my numbers ese antika nditaure naye and then itinzwe because kuti nditenge nekumanya kuti ndise zita pano guys. Ndisina kutaura naye. Umwe munhu anogona kuti 10% oh guys ndichandira mahara ndichingoyengwa mahara. Ingwane ndichandira mahara ndichingoyengwa mahara. Amuzi kune imba yomukadzi yatida kutovaka iwo ukwa mcharo iri kuda kutovakwa kupera kwemwedzi yemukadzi uyu wedu wepano inoda kutovakwa kaimba iya. Inoda kutava kwa vabereki ndo vamwe machembere nemudhara vatoda kubatsira kuti vanowana pekugara. Saka inoenda ikoko. Vatopinda 10% ndounza. Inoenda kucharity ikoko. Antongoisa anongopa 10% anongopa letu ari kuheadha project iyi. Handitoidini moko mangu anongoisa ikoko. Yowedzera kuri kuva koko. Animaona. So Hanzi yes he did decrease. But now, this happened, remember, early last year. Haina kugarisa ida. Tombomuza ngati you can conduct the bank, but nisingazo zine period antika ne period ye goya ya gara mari kuti vanenge vachati andizivi kuti zvinozoita here help ipapo. I don't know zvinozoita here guys nekuti mari yave neeyeka achinzi yakafrizwa. Guys isimeli masanejira kuti ma 50-60 chibombirai. Ai andi yangu aramba kukura vazviramba kwahatiza kuna chembere dzakadaro. Alright ndazvinzwa vachiri vechidiki animona. Saka ndo patasvika andimazvona. So andizivi manje ne period yekuti gore rese ranga rangokanzwisisa kuti dzimari yafrizwa vari kuinvestigate kuti tisikuita money laundering here. Vachazvinzwisa here vebanki. Zvekuti kunganga vatongobvunza vatovhunza sisimeli ndimi unoziva vanhu. Ndiudzeiwo kuna ndikati bro wangu we don't take that route as it is. Chimbomira wafambire nyaya idzi. Andina hangu kwandoziva. Andina hangu kwandinoziva. Animona. So mukaona vanhu vari kubatikana guys, vanhu vari kurwadziwa, vanhu vari kutorwara nezvinhu izvi. Saka ndo nyaya iripo. Saka ndichakuudza kana ndapiwa anzi panonetsa UK bank kuna nyaya ndo pacho kuti period yagarisa ndo yacho dechinzi bari yakaso last week aino kuti bank ranga richiacta ini ndangwene ndizvokufriza tozviziva kasi kuti vanofriza but ko kuzobloka vanhu ke ndo pane question mark pakubloka apa. Ndo pane question mark pakubloka ndo pane question mark. And let's say ndoda kutaura chokwadi newe ndingazitaura chokwadi. Let's say mari kana yakavharigwa yazonzi nhasi yavhurigwa mari ishi nhasi. Do you think kuti achaunza gonyeti? Achaunza iri musoro gonyeti? Kana kuti maviri kana kuti musoro meye gonyeti maviri acho handizivi achazomaunza iri? Ndoiziva pane munyaya iya yati mari yemadzimai yakatendeka yakaita makore yakavharigwa. Mari yemadzimai yakatendeka pano pasocial media yakaita kunge 2 kana 3 years and ikazovhurigwa. Tozviziva but unozobloka vanhu here uchizati pane nyaya dzakadai. Pakubloka ndo paita question mark yese guys. Hanzi kubloka. Saka nailara kana abloka chita cheketa mental health yake ko ava vakutorwara kudhara already ne mental health. Saka vodi akutotora bachi communicate rocho pa proof yekuti nasi ndiri mu bank vedu we inzwai
ndiri mubank muna honest check chako lara ndinoenda kana kubank paya ndokusafona ngwa pachire kuti vasingazvioni handiti vachitaurawo kuti we are still your money, we are still your account is still free, frozen, we are still investigating. Ozviwira kubloka manje zvinozodii. Hi Kola. Hello Sime. Hi brother. Sime ndise pamute Sime. Oh pamute, all right. Right. Just sorry you can guys. Okay, anzvanzi vafona ava vari kuUK vari kuti ndakazviitirwa inini. Ndakasekuva nehama yavo iri kuZimbabwe yaidawo motikari kunoko. Saka motikari yakatumira yesi Diamond yakatumira mari kumaakaunti mavo kunoko. Vanti ndobva bank rabva rafreeza all same time. Andika kwai but ndakaenda kubank. Ndaenda kubank ndobva bank rati tikuda evidence zvokwazi because ndakavasanangura kuti ndoda sekuru wangu motikari so kwai ndine machance matexting mota yacho everything kwai ndobva ndavapa kwai saka vanenge vachida kuona zvisvo kwai ndobva ndati vapa nemachance and everything so taicommunicata nemota yacho ndopa wakanzwi sanzi within a week mari yanga yavhurigwa. Hanzi nasesimele uchi unblocka vanhu vafonere uite payment plan anditi mashona. So ndo panechi ndo zvavari kutaura kuti munhu uyu dai achidaida chako chokwadi akapiwa mari kuno kuUK aigona kuenda kubanki nematext obviously vane matext pavaitaura and everything nemota dzavaiti paitadzana mota idzodzo vaisendera mapictures onototi aiwa ndakachitengesa munhu iye hama yangu ari kuda zvinhu zvitsoso onobudisa mari inoriliswa pamwe manje mari yakatobuda antimaona ti team UK yafona varume ndonda madzira yakazhinji andika vari kutoziva kuti nodai saka zvichireva kuti maybe pamwe mari yakatobuda kuzova blocker because kana isina kubuda why block them. Mari yakapinda muaccount dia Niko, mari yakapinda muaccount ndo chokwadi. Mari yakapinda muaccount ndo chokwadi. Saka now ndatoveni zvatagona zvadzika ndakuchinyaso tofunga guys kana bank racho chinzi zvinochida maproof kana maproof ese nawo vanobva wavhura kudaro ndabvisa one naisoko bay ndabvisa one soko bay saka mari yakabuda guys it explains kubloka vanhu ngikiri
Saka mai murungu vati musikana yachiunza ma banking details. Mai murungu vati musikana achiunza ma banking details. Wemari musikana anzitumira ma banking details ako wemari. Saka zvikafamba zvakanaka musikana unogona kuwana mari yake suna. Zvikafamba zvakanaka musikana unogona kuwana mari yake suna. Wandiforwardira message anzi chitumira ma banking details mari tise mari back. Vanenge vagona zvasikana munhu wa single mother 50k unenge agona uvanenge vagonesa zvimai murungu ndo zvatoda zvimai murungu ndo zvatoda kai zvimai murungu wongo mpa banking vavati mari yake chikomo account matopedza ini matogona muchambo muwamela chitaura nezvenyu kana kumbomuwa chitaura nezvenyu muchambo muwi utoenda akeni zimino rake irori muchambo muwa chitaura kana utoenda akeni zimino rake muchambo muwi futi muisirei rigaya kupay account number muise vakomo hanomona right. Saka ndochi ndo inyai saka gaiti mirire timirire details kunditaure nawo andimona kana ndataura nawo vemari ava vekuno kuningikiri vekuno ku UK ava ndotanga ndavapira nyaya then ndataura nya 50k kana tataura nezvenyaya yachona then ndichaenja kupai feedback andika ndichaenja kupai feedback andika kuti tizotangira tichizokupa ipapo right. Kenimbo kupa feedback nenyaya ya courage tisatapinda munyaya ndafambira feedback munyaya yanzi 10% ndowanzodziwana 10% because imari zecharity saka ndinowanzo dzinobuda kazhinji ndina mnando vashoma ndofambira chikone choramba buda vanozviziva vabvunze madhairi zakudze saka ndinenge ndakungoita kuti mari chone inobatsira kucharity anditi machona so chinzwai manje munzwe chinzwai munzwe guys courage mukomana wokunzare pamwana 13 years wokuinda kuti ari kujere ushu andimuzati achirimo mukati akavharigwa nanhasi achirimo mujere nanhasi courage saka mai vemwana anzi vakazoenda akazobati nyaya mai vemwana yakazopinda mudariro akahonotestwa anditika atestwa courage akwangu ari negative pamwana haana chake chakawanikwa pamwana uya musikana 13 years kureva kuti courage haana kubata haana kubata mwana ndichakudza imbirani pefeedback sandapinda munyaya saka courage panyaya yemwana uya haana kurepa mwana courage panyaya iyi ari cleared akaclearwa saka uchirimo asi nedzimwe nyaya ati kune vanhu vakazoendawo nenyaya dzavo vakawanda saka uchiriko still nedzimwe nyayawo dziriko asi ndawasokuti nokuti info ndinoiwana mukati koko kwaari ndawasokuti munhu uri kuita nyaya yake iyi wati uruda 30,000 pamusoro pe20 akatora iya uri kuda imwe 30 kuti akwanise kuti adini kuti akwanise kuti abude anditimaona saka kana kuri kuti 30 yacho yawanikwa paanoenda koti next week next Tuesday kana Wednesday unogona kudi kubuda asi panyaya yemwana akawanikwa ari negative haana kubata mwana chibharo mwana aiti akabatwa mwana chibharo yayo awokwamerisa haana kubata mwana chibharo right. Pane andibvunza nyaya yekuti Yezo makazomubata here Yezo ndakamubata akandipindura but akangoti tichataura sisimeri I'll call you back saka ndakamirira tagozondifonera I see the fact yekuti akandidaira ariko ndo zvikuru zviri important zvizhinji chichazowawo kana andifonera kuti ari say what's going on and stuff like that so that's the only feedback yandinayo right. Tobva ipapo topinda kunyaya yanhasi kuma COS Makosi Nashe ina handichaziviwo guys kuti nyaya idzi todzitaura takaita sei shakira wadzima story yangu irapa guys ndikuita chibika mfushongwa ndakabva kubva kuZimbabwe nokuti nyaya idzi kaidzi mirai muwe mirai mbesa mvura after how long guys push on me after how long if I don't go there wala dash come on bali okay nine guys mfusho munyemba wewe unoivalini guys unoiva after how long kuri ngabira mvura da wadajira ndinozoona sei kuti waningirira ndinozoona sei kuti ya mfusha waiva ndinozoona sei hanza asikunzwa zvakanaka Yezo wedu wamajera Yezo the talkative girl saka nyaya yatauya nayo guys nasi
kuma COS ndokwandauya ndiri nani muzanini ndi COS tutora nyaya dzedu toganditika saka Shakira waenda kumsoro kubanini Brian muye murowe mwana wenyu uyu saka chakaitika ndechekudai so ndichatira kunareta nyaya antika ndichigura hanimona imbiri nyaya idzi ndichigura nekura vexa kusanyanya kuita so obvious antimaona zayekuita obvious aiwa amfusha kana asandizozuti manje zvinofamba sei wefiriji akati kwa musi wa 15 akawana basa kwaenda kushanda saka akati musi wa 15 totora tichitora firiji musi wa 15 saka takati inosvika ka 15 kokure inosvika right chiterera inyaya iyi inandizi kuti varume vakabva kuZimbabwe anditika vakauya kunoku homboiti saka ndawana kuirwe ndidzime saka ndangu ndawana kukwatisa kuda 1,3,000 chikondira mvura chete ndichikuti pamwe auibvi nekurumidza regai ndibvisi akati gai mvura itisererei anditika regai sererei mvura right saka varume vakabva kuZimbabwe munochema henyu kuti kwanzi tikubatwa rafu nevakadzi no you are the people that are rough imi varume vakabva kuZimbabwe kuAfrica majaira kuAfrica kokuti monozati guys andizoti poitwa sei apa andizoti timu UK ma 20 years nasi tokukumbira yokuti mumbouya pano mumboyedza kutsanangurira varume ava vakuita mamesha zvisizvo ku UK because vari kuti dadesa mvura yakatowanda kana kati dzokere ndo sandina kusasoda anmona saka vanhu vari kuAfrica zvabatitramaita vakadzi kuAfrica kana mauya kuno vakadzi iko zvine zvinenyaya kuti makuenda kubasa munofanira kuti mubatsirane pamwe chete mira kana network yadzoka mondudza kuti network yavepo yapo kana network yavepo monduudza hamirai muwe ikutambwa nevarume venyava bo here network tokontinya yabo okay hands breaking tokontinya right hands iripo right thanks Diamond right inzwai munzweka baba namai mabva kuAfrica mauya kunoko neCOS vakauya vazhinji vakabata maCOS vakadzi anditi varume mukatevera buda ugodzoka magimbo buda ugodzoka zvaita vamwe matevera kunoko andi muri dependent guys vana hanzvadzi dzangu dzekuAfrica kana kuti vana vedu vakauya kunoko nemaCOS vanchiva kuAfrica tererai munzwe zvasiyana anditi kunoko munotobatsirana atireve kuti ukanzi mukadzi kana kubasa kati ndiwane sukai ndiwane mabikawo handitika azvireve kuti izvo anenge achikudherera akusi kudhererwa vana ndivenyu mese makaita vana venyu mese handiti ichinda mutoro vana kuchikoro kana uri kupamba woti andori uvana kuchikoro chechi 2 kana wabva kuZimbabwe uchita basa rako rawaita handika machanzi ekuti ukasvika kuno especially kana riri basa risiri semi skilled andimaona asiri ma-skilled workers aya kana wanga riri basa ranga wajara kuti unoita uri kuAfrica unogona kuya kuno kuri dependent even unogona kushaya basa iroro kana kuti unogona kuzorwana after a long time utsvaga basa iroro saka zvokuti haushande ndombogara kumba uchiti ndiri kutsvaga basa rangu chairo kuti ndaishanda mubhengi ndanga ndiri accountant saka still looking for my job hazvibudi guys kuno kwahiko iyoyo haitambiwi iyoyo handiti kana watouya kuno kunogona kunodriva motikari yekudhilivhara mapasuro antika unogona kuenda kumawarehouse kuri kuindawo vamwe antika unogona kana kutopinda kana muke antika kana mari youya musambonyepegwa muchimbosekwa mari aimbouya yakanyengwa kunzi dhodhi animaona inongoya iri mari yako inenge iri muaccount ichita uchidla zveshe zvaunoda nayo izvosvika indakoraka guys nasi guys izvo zvidakoraka mutenda ndagara kudai so guys ndatokora mari yadopinda muaccount ipamangina ndakadai hasikana ndakatiita zvokutokanga mandadhera kuita madhiri chimanyamanya ndikadai ndichidhila madhiri angu maemari ndakatozvika pakutogadama kuti zvega tingoitamo zviripo ndatokora mutenda ndakadai so guys izvozvi kudai ndigere pamusoro bemari kudai mutenda ndakadai so
right? Saka mari inongouya yakango ichingori mari haiuya yakanyorwa kunzi chakati handika iwo chinangwa chako. Saka ku-UK kuno kuvanhu vanobatsirana guys. Saka hanzvadzi yangu iyi kune hanzvadzi yangu iyi handitika mukadzi anoshanda kukambani yakamuunza akaenda kulive in handiti aenda kulive in ari musa zvinoreva ilive in unenge uchishanda uchigara malive in akasiyana guys handika kune live in yekuti unenge uchinzi unoenda kucompanionship yekuti unongoda kunogara nemunhu anenge achida kuno anenge achingoda kikambani asi ahato teresai guys kuitira kuti kana mozokwira muchiuya kunoku rana Diamond kana mozouya hazvisi kurehwa kunzi hakuchauya muchauya zvachose munouya animona ukaita laki rako unouya nekuti une makambani asingatori pahabhu anoda kutotora vanhu kubva kuAfrica asi zvave limited chete. Saka kulive in kune akasiyana malive in handi kune umwe anenge adove akamirira hake nguva yaMwari handika kulive in kukasa anenge achida munhu anenge achimupukutapukutawo handika achimuchinja mapaipi mumwe anenge atone mapaipi handimona umwe achimubikira chikafu nekumeka shoti ari clean handimona nekumucleanirawo paenvironment yake ilive in futi. Koita companionship yekuti umwe anotogara ega anoita zvese. Okay, ava vakufona manje mai murungu vakufona panapa miraitiwe.
right? It's okay ka Ken, you also depa feedback, right? Sorry guys, sorry guys, sorry vanga vachisanangurawo kuti mari ndochi mfano kumupa yangu mari nokuti vakanga vaendisavo kuna vanhu vakanga vadini vakanga vachiziva vakanga vachida kurikuruta kwacho kune kambani yakasikanganisika saka vari kutoti ivo noti ndati aiwa 5 weeks adziiti dzawandisa antika munhu panenge achikupai hata haanokupai ka 1 here haazokupi pa 5 weeks here saka munhu ngangotosegwa mari saka vakati aiwa vakati vachafana kumupa ivo zoenda nokuti saka madetails aveko, right? Sorry guys pakadaro inengwango zvangoitika muchiona ndichida kunzwa kuti vanenge vachiti kudii senyaya yatangira pano handi sorry henyu guys, sorry papa sorry, right? Saka ndakanda papi nenyaya yangu, right? Hanzvadzi yedu iyi hanzvadzi yangu ishi vapinda muno mune mukadzi wake, mukadzi akauya first auya mukadzi ashanda awana atorawo vana handitika murume azotevera murume atanga kusvika mukadzi anoshanda ku stay in guys, ku live in ndoko anoshanda handiti anochengetawo munhu wake ari ku live in achichengeta munhu wake ari ku live in kudaro baba handiti bhururu ndo vari kugara kumba nechi hai angu tindawayu ndo vari kugara kumba nevana baba handiti saka vachigara kumba nevana mai vari kubasa ka ku live in handiti baba vari kumba nevana handiti ende moreover pavana ava umwe atove munhu atokura antimaona mukuru chaichai then vamwe tu ava tongoti watinototyira mudiki ndiye tingotewa kuma 9 years uko ndiye watingatoti mudiki andimaona but still antanenge achida kuti aitikwe child care. My brother chekutanga mutiterese zvakare tida kuti tifambire nepanyaya dzemasiwo acids varume vemasiwo s atika muneka hunhu kenyu kamunenge vabva nako kako Africa mwaenda kukunoko mukadzi achi kupera kwemwedzi muri kubasa nabhadhira mabhirusi anti mukadzi otumira mari yake kuti ndiri kubasa vanhu vanogara ma live in guys vamwe vanobuda after 6 weeks vamwe vanobuda after 7 weeks vamwe vanobuda after 8 weeks anti maona, right? Zvonzi sorry guys ndazvinzwa kandi guys nemute gaichipera sorry kandi patadzika asikana sorry hatichadairi hatichaise kumute ko zvino sorry guys hatichindirai kumberi saka zvadini paya mukadzi otumira mari andikachitubira mari kumbanditi mari yangu iyo chikavha pakati nepakati murume hachatitori mari yachikavha zvino handitika akutora mari yaya achiita yaanoita handimaona mukadzi angazivi ari kutika kupa kune baba vari kukumbaka handiti murume manje zvinondinetsa guys handika hanzvadzi dzinotanga kusenda pameseji kumukadzi kuti inini uyaone zvekuita nevana vako because inini handikazvikwanisi zvechild care. Come on, hanzvadzi dzangu dzakabva kuAfrica uyaone zvokuita nevana vako. Vana vacho havasi vako here? Havasi vako here vana? Havasi vako here? Wona zvokuita nevana vako inini kunokwanisa mukadzi ari kugara kustay in kubasa kulive in hakwanisi kubuda anotobuda pane nganzi ndasinopari kuenda kumba chiwoita sei kusvikira murume guys aramba chinetsa kudaro kusvikira murume azongosvika pakuti you know what ini aunga ndikaiti basa kudzindo yachibikira vana ndichindisa vana andibona andikandibikiri vana ndichiendesa vana andiona kuchikoro andingazvikwanisi saka inini I'm moving out ndokupeka bhegi rake guys mukadzi asipo ari kulive in kubasa una zvakakwanisa kuita guys murume wapeka bhegi wainde wasiya vana. Come on guys, wapeka bhegi wainde wasiya vana mukadzi otozowa vanofunda kuti tiri togende ndivatora mabhegi avo vaindepi varimo momo mukati mumavari mukadzi ambosajesta kuti ko madini kuti raiti chimutsvage basa kuti munoshanda at least munoshanda manights anditi so that masikati munoona ini tiri kubasa munoona zvinenge zvichiitika zvinenge zvichiitika masikati pavana anditi then imanheru moendaini kubasa kanzi ina ndakujaira kushanda basa remanheru nditoshanda basa remasikati ro ndoda kujaira plus ari particular basa rake andimona inini ndoda kuita basa rangu rechakadai so nokuti nini ndaita zvikudai so saka ndifa ungodai murume angatosvika kutonyira mukadzi arimukona because mukadzi zvinhu zvakaitika izvozvizvi andika asi mukadzi ane munhu amusendera meseji kubva kuAfrica asangana nemunin'ina kakamubvunza kuti kwemi muri kuita seiko blast kunyika uko makaita blast kunosukisa ndiro makaita blast kuti vanochengeta vana ikoko kuningikiri blast vakati murume atonyera mukadzi kuAfrica uko neyamo kuti ndikusukiswa ndo ndikuchengeta vanhu vekuAfrica vatozviziva kuti munhu akabuda mumba zvinhu zvakaitika recently apa mukadzi achiri kulei asi ndatombopiwa neofu
achiri kulivini mukadzi azokumbira chishega chimanye ndinodini ndinoona kuti vana vasiwa vega papita off ndinoona kuti zvakamira sei andisvika ari kunosvika papaya mapepa ese akamira enhingikiri emabhiuza aiva ichibhadhira mari aitumira kodovere chikwereti chemvura chinochedzera 1000 point hanomona murume angachipiwa mari anga asingabhadhari andika kumarenta atimuzati vazhinji ndataura vakadzi vakawanda vachakupinda munomu vakapinda vakadzi vachakupinda niti saka pakupinda imimi vakataka kupinda munozvisa guys kuti dzimba dzinonetsa kana usati wave nereference imba inonetsa kuwana handi saka vakadzi vakawanda ndo vakanga vakagara vakawana dzimba vakaisa mazita vanditi pamalease agreements aya handiti vaisa mazita palease agreement varume vakazouya vanhu vakazoedha varume murume yanga agara tozvindira negweseri akanobisa zita rake palease agreement apa siya chikwereti apa lease agreement atenda nobvisa zita rake apa kutofamba mukadzi wake when 20 years guys when 20 years because pane mwana atokura ari kumazira iwayai hanimona ari kumazira iwayai 20 years ati wabuda ndazvitadza indangoti nini munhu akaenda kugirlfriend indi zvanangoti aiwa munhu akaenda kugirlfriend hapana kuti munhu angabuda tanzikwanzi ndanese nechild care obuda oita kunogara akabuda akaenda kugirlfriend kwakanzi ogare kuno kwaubhadhari babhiri ndokwaakaenda akasiya vana vake akabuda akaenda apasira mukadzi chikwereti afabvisa zita rake kumaagents kudzimba kuya mukadzi ari kubasa unoita stress ari musa guys uri kubasa unoita unokwanisa kuita unoita stress ukasenda kubasa hautambiri animona saka varume vakabva kuAfrica toda kuti mbotana nezvenyaya yavo nhasi I think so my too ndozvandataura ini kuti this guy was planning this all along but mukadzi nyeto avagari vese mukadzi anenge ari kulivinga anongouya panouya anditika obva adzokera kubasa haana kuongorora zvakawanda remember paunouya unenge uchitongora neexcitement nekuona vana vako nekuona iye murume wacho saka uzotaura zvinhu zvakawanda baba vasikandofunga pane zvakaitika mukadzi atozivi kuti munhu akaendepi hatozivi kuti munhu akaendepi hanzi living inovhura mukana wechihure but koniki munhu akaya kubasa odii akaya kubasa oita sei ndo kambani yakamupa COS ndiyo yenhiki yemalivini odini ndondikapinda kubasa renchitiva ndisandakagadha murume come on guys ngatimbodyskasai munhu ndawana basa remalivini ndondikapinda kulivini echitiva munasara chihura ngaangohura hake saka ndokoshesa blood kudarika nhingikiri guys basa ngatitaurewo chokwadi kana ndimiwo saka varume vakabva kuAfrica hanzvadzi idzi ndo maitiro avari kuita kunoko manzwa makezi akawanda imimi kuchinzi varume vari kubatwa rafu nevakadzi vari kudai hapana kubatwa rafu guys chokwadi chiripo ndechekuti andika varume vachibva kuAfrica vari kuya nementality guys tozviziva kuAfrica murume anokurura bhutsi yake osiya apa andika ofamba chikurura socks osiya apo okurura filmu socks osiya futi apo zvakaita laini kudai onopinda bedroom okurura bhurugwa osiya apo andika okurura zvese okanda apo iwe uchitevera uchinonga kuAfrica uchitevera uchinonga andiona chinonga Megi chibhishu wangu ragara riri hure totozvizivisa stereke nenditozvitaura ndoga handizoti pana pauri kudei wavingei tindokutokubloka kudhara muti pano pavingei you are so evil and toxic ana ndiri kudei pano Megi apana asingazivi here kuti wangu ihure hamuchiziviwo here kuti Father Diaries vanohura hamuchizivi here guys kuti ndeni ndakutohura nokuti Father Diaries vakutohurawo hamuchizivi here asikana hai secret public knowledge iyoyo ndotoya ndichitaura ndoga but nyaya tiri kutaura nhasi nde iyi yatiri kutaura ivamwe yemwe wedu ishi enough of me yangu kana yandazva atanga ndo yanchikudzai ndoga don't worry me come and provide it myself because it's my story I say my own story handiudziki ku next door right saka guys murume uyu abuda ainda andika varume vedu vajaira kuti ndinoteverera kumasure ndichinonga socks ndononga bhurugwa ndononga zvino kana vauya kuno handimaona amukadzi anenge asipo saka kuti mumba muzogara muri bhingirishi futi hazvichabudi andimaona urifa kuti uite zvewega ukline wega mumba ukaklina apa ukadai soo ivo kwavari vakuona sekuti tiri kuabhuswa andimaona vakuona sekuti vari kuabhuswa andi muri kuona
Saka that way manje varume vachazvinzwisisi. Akabva pindura kutaura zvokuti uya uone vana vako, iwewe uone vana vako indaneta vana vavo vese. Akunzi vana vako. Asi vana vavo vese. So tikada kuzotaka kudzokera kumasure. Guys, munonyatso kutoona kuti pamwe kuava chitobva kuAfrica pamwe vakatobva vaine mapending issues. Angasa tatomboya so di asina kupera. Vakatobva vaine mapending issues akanga asina kupera. Now murume azongouya okunoku ashandisa this as a scapegoat. Antibashona. So toda kuti ndoda kuchimbotaura pane maCOS akawanda. People are hating out there. Vanhu vari kurwara kunzo. People are hating. Hate people likes to hate other people. Vanhu vari hate people are guys, people are broken. Mwari munokuvana vachifamba vakatakura zvinorema. Vana Megichi Bishop. Kukura kwake kwatisa history yake checha kuna munhu chaiche anodzakakwana 5 cents dzinenge munhu ari normal in here right sense zika anoita zvoita kubva kudara ghost ndoriziya ichingodai kuda rimwe page atobloka natomona hangu kuti new page bana. If you look deeply into her life, she is a broken person. Sorry, I call Megichi Bishop behind the person who's broken. We love you. We love you, Ufunge. We don't know you, but we love you because you are broken. Vanhu vari broken kunzoku. The same like this guy. This guy anogona kudza mukadzi kuti ndanisa nevana vako yautore. And the guys imagine kuti what ajumiwa. Mental health yake ari kubasa right now. Nezuro hana kuvata. Tazonamata. Ndofunga about an hour ndinayi. Because nandichesonoti she's not okay. She is not okay. She can't sleep. She can't sleep. She can't. You know what? Mnina wangu. Chinoitika ndechekudai. Right now, look at the time. Uri mubasa. Anditika. You expected to wake up early in the morning and do anzi murume. Oh murume. No naye anjanzi. Unotitukire eko naye anjanzi naye murume. Wapedza ere gwane varume tikupe vana baba vasikana ugwe nawo. Ndikati uri kona kuti inguva iko zvino uchafanga kumuka makuseni. Uchikwanisa kuti uningirire take care of munhu wako onaye. Look at the time. Tiri pano. Saka uchimuka makuseni uchatama mistakes. Because right now you are not okay. She's not okay, guys. She's not okay. I don't know now kuti ndingati chi ambofonera ke but you unoto guys makambona tunofila munhu kunzoti munhu asira ichi kuti munhu she's not okay. Hana urara ndo chinche kutanga. She didn't sleep. Ajumiwa. Now I would say unotona atone confusion. Ndakutoti unona chi ngati wema options tutangira papi because munhu atoenda ko andika pane vana apa. Inenge yangu kuti chiubatsira tionesane. Let's start nekuonesana kuti right iko zvinezvi kutudze ubude no tatanga ndotine zvino chinyora kutsamba ukumbire sezvo chiti kune domiciliary kubasa uiso ku dom care aisa basa babva mupindira same time vakati no anditika atikwanze kukupa ningikiri kuti uende ku wakabanzi switch rako wakauya rekupinda amene ndifuna ndakauya iri yekuvisa rake rekupinda imomeri saka kuti kwa visa racho rinozonetsera amene pane zvavanyora anomaona muemail iyoyo vapindura fast pane zvavanyora saka kuchinja kuti company muchinje iyo haisi kuita zviti now ya busy kutsvaga switch. Nyaya yekuzimu I suggested that Miriam kuti vana akati tisimeri ndinenge ndadzisira vana kumasure vana pavave right now nekuvadzisira kuAfrica kuti vanotangazve kwaari ndatona kuti ari kurwadziwa option iyo kwaari haisi option ndatonyatsokuona kuti kwaari haisi option kwaari ndatona kuti haisi option anoda kugara nevana vake and atitaura kuti kudzosera vana vangu kumasure that one I don't think kuti ndingadaro. Mukuru ati kurei mukuru atokura zvokutodarika 18 bichana angori pamusoro pe 18 negori ane 19 mukuru atokura
then mwanotevera I think pane 11 ne7 amona. Saka zvinove right now pamazuva ainda murume aya zvabatirira mwana uyu mukomana mukuru kozi zvikoro zviri kure nakure. Mukomana uyu neti ndefa utanga atora onosiya ava kuchikoro hanimona ozonosaka ari kuzononokawo ari kunyerigwa maningi kunzi ari kunonoka kuyawo kuchi kucollege kuchikoro. Saka patari neconfusion kudhara. But switch ka Sabrina tikuza atizozika kuti chichawanikwa. Pane chiapu chiri pafoni pangu apa kandakazviparira hako zviko. Chiapu chiri pafoni pangu apa ndakazviparirawo. Chimwe chiapu cheweather chandakaisa apa guys. Ukangoti aistombori network chikangoti gare gare chinofuriza phone kudai chobudisa app ya guys. Chinonoka kusaka ekasika x kuti ubvise app yoyo. Ndatochadodini ndoda kuti delete app ichocho. Ndochikutoita zvose izvo zvimufunge. Anmona chiapu icho chiri kutofuriza phone icho chikudai cheweather ichi. Zvakaoma. Saka kuti tichage kuningikiri switch atisi kuzoti inotora nguva yakareba zvakadini tiwane switch guys. Andi muri kuona. Saka tachitimbotaura ndoda kuzochibvisa si ndicho chiri kufuriza ufunge yezvo. Ndoda kuchidelete kana tapedza panapa. Saka guys ndo pane nyaya toda kutimbotaura vakawanda pane nezuro wachilanda ndabva achipedza taura naye manheru. Ndichipedza taura naye manheru ndabva ndafonegwa futi nemumwe. Ndabva ndafonegwa futi nemumwe nezuro ndichipedza taura naye ndabva ndafonegwa futi nemumwe achichema nezuro iye kadzisimeli andichazondoita sei. Ndikati ndava zvikanzi kumba kwangu ku akuna kutomira zvakanaka. Ndikati ndava zvikanzi murume haana chachaita kana tichii ari kutoganza andika but uyo hake akatonyenga. Animona akatonyenga uyo munhu uyo. Saka murume wacho mukuru uyu. Saka murume akanyenga. Saka murume mumba haana kana chachaita kana anything. Anongouya mumba achibudanza anogona 3 days ndisingazivi kwaari. Animona ozongouya ukada kuti mubvunza anototi harafu. Saka iye mukadzi anga achanzi ni zvokutambira mapurisa ndendisingazvidi. Saka ndashauti ndoita sei ndine stress apanga ane stress achira ndizvozvi ane 3 days akainda haana kuuya. Ukamufonera habati foni kana ari koko andika anozobata foni kana akuuya kuti ndakuiwa akauya akabvunza ngo report kwanzi unondibvunzira chii handiti kana ndiri panapa ndinenge ndichicleana iwe uri kumbasa. Ndikati iwe unoshanda sei zvikanzi ndinobuda makuseni na 6 andika ndodzoka kuma 10 usiku handiti zvondoti kazhinji kacho nadzimwe nguva nditodyi ndogona tongouya kana vasiyawo chikafu ndotongodya. Saka anzi call Mrs. Mel after this. Alright Miriam. Alright. Saka ndo pari kudi guys zvocho zvakango ameno. Saka itochema tachazinoita sei nemunhu uyu ndatosvika pakunetseka naiko zvinezvi ndosara ndisina kana senti pandinotambira hanimona because haachabhadhara kana kuti kudini handi yake ndikati ko yake zvikanzi yake mari anongotora mari yake achingoenda achiita zvaanoda hauchahwisisi handichatombo ameno guys handizivi ameno guys namba ndakapina vane zvavanoda kutaura kana kufona maCOS handika you are going through stuff and pane uyu angachifona uya yanga ari muchitexa toda kumboita venika toda kumboita zvatiri kuita zvemaCOS izvi animaona right. Saka varida kufona guys fonai anditika varimo maCS mune masituations akafanana neaya muri kusangana nazvo. Varume vedu vanzvadzi dzangu kakusuka nekubika kuno ndo zviriko chingopindaiwo musystem guys. Hakusi kudhererwa ende pamunoudza vari kuAfrica namai venyu kuti ndikuwatiswa kuno ndikubikiswa chikafu vofona uri kuitei ndiri kubikira vana konzi saka wakutobatsirwa wakutosukiswa ndiro kokoko you know because mukadzi ndikakuendesa vatsanangurirei vanenge vasingazivi zvinenge zvichiitika kuti chiri kuitika vanenge vasatombozivi kuti chii chinenge chiitika handimaona vanotofunga kuti mwana wavo abuswa handimaona mwana wavo akushandiswa izvo ndiri I'm trying to aid you izvo hazvisiri izvo. Explain to your parents kana mafunga kuvaudza kuti muri kusuka handika explain to them kuti ndio mashandiro ekunoku mai vari kubasa saka kutobatsirana kusi kushandiswa tiri kubatsirana kutobatsirana animaona kubatsirana itai muchivaudza hi dear how are you. I'm fine. Maswera sei mama Shakira. Maswera nguru waswera sei. Maswera mondiregererawo hadisi timu chando ndiri timu Africa ndinochangoti gagaga 2 cents dzangu kana muchinditendesa. Alright taura apo. Oh okay. Chekutanga ndinoda kungoti sorry kune vane mapartners ari kuchando zvinowanika
varume ndo zvavatori. Varume ndo zvavari infect. Ini chai ndakanosiyiwa padhore theatre, munhu vaatorowa U10 akaenda zvachose, ndikapinzwa mutheatre akatoroenda zvachose, haana kana kudzoka, haana kana kumbofuratira, mwana atoni 10 years. So varume ndo zvavari, zvekuti munhu anoti uya utore vana vako ndaneta nekuchengeta vana zvaita murume munhu ari kubasa. Saka yekuendesa kana vana varume ndo zvavanoita, but unoona zvazvinoita manje ka, the difference is kuno kwacho ka handizvo ndingati kudini, dei vavambokwira maSOS chimbokwira imwe mumbotaura zvamuri kusangana nazvo zvakatosiyana nekuAfrica unoziva, because right now uyu mudzimai kana zvanetsa kuzimu kana ukoko kwacho UK wenza handizivi kuboarding ndo kwakutoita kuti uendesa angoendesa boarding school ngaende boarding because hapana plan B kuendesa mumba memunhu pamwe hama dzonetsa zviri nane hama dzite take care vana vari boarding school. I think vana ngaende boarding school kana zvanetsa vagare kuchikoro zvakaoma. Saka watii wakasiyiwa padhore theatre sisimeli ndikati operation munhu akatiza kuenda kukapa ukatori kukapa akaenda zvachose haana mwana atone 10 years but life goes on. Mwana atokura ogona vane vanosiyiwa magonera avanoita kuchikoro. Anyway zvidonhedzei henyu mazvita sorry yako dia, sorry ru zvakaoma zvakaoma. Asi gaizivo varume vari kuno ngavafungirewo vasikana, ngavachifungira mumwe munhu anenge ari kuno kugaizi achibuda makuseni senge kudhomi kokuku vanobuda makuseni vachinda na60 achinda kubasa achidzoka na10 guys, ungamexpecta uye chero achimira pasitofu achibika here vasikana? Vasikana ungamexpecta adzoke na10 o'clock achimira pasitofu achibika here vasikana? Ngataure chokwadi. Kana ndimiwo ungaexpecta angauya achibika agotanga kudai agodai ati ndosachona tichi vanhu kuno vantu even kuwacha chaku cheko vanhu vachanema washing machine kuAfrica kuna South Africa mwache kutosha nema ukoko but kuno pana ndito vanotoningira vanotowacha nema machine because nguva yachina chiso zvikuno kusina sadza kuno guys chikafu chekuno kazhinji funzai vanhu dzidzai kuva 20 years vanhu vekuno vanobika chidzariro rakatowanda wesa mufiriji andi vobika malunch box akasiyana eusavi because anzati ndichidzoka chero iye chero akadzoka na8 chaidzo and anenge akatoneta zvokuti akwanise kuti abike hazviiti anongotosa reri yareswa mumicrowave odzisa chero murume akasvika ona 5 o'clock anongotosa kerekedza odzisa odya vanawo same andimaona zvino wodochitikwa murume kuAfrica ndibikire ndoda kubikirwa rinopisa every day andimaona hanzi tofone pitifone namba yakapinwa apo iyo rumbidzai namba iyo yakapinwa apo iyo namba iri pindi pane namba iri kuoneka apo fona yenyu okay regai tifonere pekusho. Hello. Hi dear, zvirizei? Ndiri ndaitika ndani? Ndapinde pajaya. Utoripo? Alright. Ndangosharewo 2 steps dzangu panyaya yekuitika yevarume nemaCOS. It's so sad kuti it's happening and it's very wrong. Kana zvakutaura pasocial media zvoita kunge zvinhu zvemafaniswa zvizoitika. Utengebuda udzoke. Tikatarisa generation yevarume vekunana 8 uko zvichidzokera kumashure ndo vakuta kunge maybe vakaoma musoro. But you find kuti izvezvi tikatarisa let's masocial media edu vadika unotoona kuti vanenge vakuita vachinzwisisa kuti you know what kana muri couple munofanira kuita sei kubatsirana. So it's also up to us as parents kuti titodzidzisawo vana vedu because kuti tichichinja varume ava maybe kumachechi zvopotawo zvichitaurwa I don't know because kuti tinyatsovatsinda 100% zviri kunetsa vanenge vachitoda Mwari chaivo zviri kunetsa ende vane chiubaba chiya chekuAfrica chekuti ndini tisiri kuti kuAfrica chete kuti tisiri kuti kuUK ikoko kuAfrica kuti you know that vakadzi vanoshanda kudzimba uku zvekutoukudza more income kudarika varume but takarerwa zvezvokuti baba vanofanira kuitirwa nyange vakaunza mari iwo chinza yakawanda baba dzimambo dzidii. It doesn't work now. Economy yedu
whether in Africa or Europe, haititenderi kuti tirarame ne-one income. Kana uchida tiunze income tese ngatichishanda vana ndevedu tese. Ndozvakufanira kuti zvichidzidziswa in our society. Ma-80s, 70s madzibaba ari kunetsa ngaachidzidziswawo hamene chinoitwa se-awareness social media kuma-church. I know it's going to be very difficult, but zvikapota zvichitaurwa vanogona kubatsirika. And then vari kukura ava tochivadzidzisa vakomana kuti no, hauiti zveumambo zvokuti unogara mapleti asina kusukwa asina kudita, kufanira kutovadzidzisa. But awareness ngaizame kuitiwa because vakadzi they are suffering. And you find kuti vakadzi vachina ndivo vari kuunza income mudzimba idzodzo. Right. Thank you very much. I'm tempted to read comment. Ndaenda kupinda comment iyi, but now ndikaipinda namba dzinoenda nakuda namba. Ndibaba vatanaka vari kutaura hanzi nakola awareness campaign ngaichiitwa kuti varume vadzidziswe because vane chiubaba chekuAfrica. Pakaita murume, guys, ndokumburawo muise malove nemalikes pacomment icho. Varume, please, can you please take note from Baba Tanaka? Chigs Baba Tanaka. Baba Tanaka vanyora kuti, I think the problem is varume vakwaya these days are the ones who are spoiled. We have been here for more than 20 years. And I know it as Jesse for my family and my love. They love my cooking. And not only that, and not only that, even cleaning, car washing, gardening, Jesse I can do. The only thing I can't do is to get is to be pregnant only. Guys, even we like a comment here, guys. I think this is coming from a fellow brother, a fellow man who has been here in for more than 20 years. With the pleasure. With love. So I think sometimes I judge what you are saying, and don't do, and that's the UK. Can you please do it using love? Because I love my kids, I love my wife. It's like a Valentine every day. I am doing a getting that way because it's helping. One salary kuno ku UK majority, most of the salaries but ndakubata ndikutsaya ku edge vanhu kuramba ku edge animona munotoda kuti mubatane kuti zvibalance animona manje ukanfanana ne private number all right. Hello caller. Sorry, I'm just sorry. I had to call a private number because the basa rangu. Ndinamanje number ndakationa kudzara kana zita zvese ndatozviona. Dzimwe dzedu dziri advanced but anyway it's not a problem. And they ndachida kungo advice womunhu wamati anogara kulibhino uyaadvaisia vanhu kana madocuments ake zvakaita kuti awane visa kubasa basa rake rakauya rakanyorwa kuti anoshanda kuLiving Care. Murume wake anokwanisa kutomuripota iye ndiye chai kusocial services kuti baba vari kuneglecta vana as a parent. Social services kana muri ma-parents mune ma-responsibilities baba kuti vange vari muno it's because amai vakauya nevisa rinoti vashande kuLiving Care kuti vana vakwanise kuchengetwa baba vakauyawo vachiti vabatsira nepavana. Amai vanoenda kuLiving Care baba vosara nevana. Kana baba vakaenda kwavaenda mai ngavavaripoti kupurisa madocuments avo kuratidza kuti inini basa rangu kubva tichibva kuZimbabwe basa rangu clear kuti ndo mushandiro wandichange ndichiita. Vakabvumirana sevabereki kuti tiri kuenda tese ndichinoshanda kuLiving Care baba vachisara nevana. Kana baba vanoenda vakasiya vana vari vega ngavavaripoti. Izvi zvichaita kuti baba marecords avo anenge atoflagged pavachazoda kunoti visa application visa watireiko kwavaenda ikoko zita ravo ravemo mumarecords kuti vakaneglecta vana. Not just responsibility yekuti vana vako kuna mai zvasiyana nekuZimbabwe kwekuti vanhu munhu anoita zvaanoda kune mutemo
kugara kwezilongwedzi riri musystem chete. As a parent, munhu wese ane right. Hakuna zvekunzi amai ndo amai vevana baba vanoita zvavanoda. Saka anoripota kusocial services. Anomuudza izvozvo kuti auko social services and report kuti ndiwe the responsible. Chekuchamuudza hapachina zvawakatoinda kutongofoona uchiripota. Akamuudza anokwanisa kumuudza kuti ngaadzoke kumba kana kuti ndiri kuripota kusocial services kuti wasiya vana vega. Ndiye the responsible adult ari pamba ari kuneglecta vana. Amai vari kubasa, which is the agreement yekubvira pakutanga. There's nothing new apa kuti amai havana kuzongudecide kuti ndakuenda kulivhinika. Akatouya neizvozvo. Yes. This was the initial agreement pekutanga. Saka kana baba vaenda, baba is the responsible adult vaneglecta vana, and he can be reported to social services. Amen. Thank you, Kona. Takatapura nezvinova nerukona iyi. Tikaona saka tivana kumusha akatisimene kunokoneka saka todiko totora mai here takatapura toti tagodziva tikati mubvise ngabve pamapepa tikati chero akabvisa kuvana saka vakazvozo iyi yaenda neipa vana. Thank you, Kona. Magona Kona matigonera zvisingaiti. Thank you very much. Magona. Thank you very much, guys. Watching zvinotoita izvi, guys. Kona vapedza masports. Thank you very much, Kona. Hey guys, yeah, answer Taiwan. Hanzi 50-50 ma guys. Hey. Hanzi nakona vasenda message apa. I50-50 ma-small house COS atishungurudza nakola. Hanzi ma-COS small houses matishungurudza nakola. Mashungurudza kuno. Saka vane varume ma-COS isu takatorawo. Ndikola vanyora message ikoko. Saka ndikoko handeitioni. I-message yabva kuna kola. Yasendo nakola izvozvi apa. Andikuri kuzwa guys. Iyaiwa itatowana ikunoripota social services. So problem solved. Ngavachengete vana vake. Kana asingadi first deportation. Right. Guys, evidence of man. Zvese. VK, thank you very much. Mona tichikuya nenyaya paruzhinji unobatsirikana. Takanga tichipiringisha namusoro tiri tu nezuro. Izvo ndikati madharis makana ndinonotaura nyaya iyi. But vanotibatsira chete. Tatowana help. Hello, mwenyaya pano zvikanzi i50-50 imi ma-small house anti ema-COS antika matishungurudza. Saka kana makona nevarume venyu ma-COS iwayo isu tiri kuvatorawo. Zvakangofanana zvakadaro. Handei takaenda ndikoko. Ndikona vanyora. Ndikona vadaro. Saka ma-COS nyaya chiri kora muto. Ma-20 years are complaining. Kuti muri kuvashungurudza. Tengeta tomupa switch kudo. Kona vanenge ndivo girlfriend kune murume uyu. Kona vemamessage ndimi mune munhu wemunhu ini. Taakunoripota social services. Kwanzi kubuda kwaakaita. Tinenge tomupa switch murume uyu. Anenge ateve sorted kutozobuda mumba anenge ateve sorted. Ndikola vanyora. Ndikola vanyora. Paina kola. Musanyetseka naye kuti obuda kwanenge aita mumba. Anenge atove sorted. Tinenge tatopedza madhirese tatoswitcha kudhara musazvinetse henyu. Ndikola vanyora. Ndikola vanyora. Hey. Naye ma-COS abi angu ngatimbotaura. Tiri kuofenda ma-20 years. Zvikuru sei kukumuridza voko. Chii chiri kuitika? What's wrong, guys? What's wrong? Ma-20 years now akutora kuti hatina no mess. We will take varume venyu ivavo. Because makapinda muno mukatishungurudza makatora varume vedu. Ene ina ndikazviramba because ndikuziva timu reUK rakawanda rauya tichichemera kwandiri. Handikwanisi kudefenda hangu ipapo. Ndaitombotaura ndichitaura kuti guys, ma-COS ngatirege kudaro. Muchiremember masai anchitombotsura kuti ngatirege kudaro. Ukaona vakutozonyora message kudai soka pakaipa.
pakaipa. The people maxiwa echinja chichi. Nay guys, atibatsirane right ma 20 years nemasiwo esingatibatsirane. Let's help each other. Vakauya ari masingles. Varichibva ku Africa ari masingles. Havakwanisi uchitongoti vakauya kudhara vaya. Havakwanisi nekungotora kana maboyfriends avo kuti apinde munhu vagare nemaboyfriends avo. Vasiye varume venyu azviite. Azviite here vasikana. Hey, kwanzi nakole vanera message. Inini chero ndikatora murume wako muCOS akafamba mbachisiya putsi ndichatevera chinhonga because makatirwadzisa maCOS. Makatidzvamurirawo saka takungodzvamurawo. Ndozvanyora kola apa. Ndozvatonyora kola mu20 years izvozvi ndozvavatapedzera kunyora izvozvi right now. Izvozvi. Kwanzi takarwadziwa. Inini chero akauya muCOS achisiya bhutsu ndichafamba ndichitevera chinhonga nokuti dzvamurirawo saka sitakungodzvamurawo makatirwadzisa. Ndozvatinoda mutete apa takuzama kutsvaga solution yekuti vasagwene masisters avo ma20 years vakaunza vanhu vavo vaya kuAfrica ogara ake nemunhu wake vasiyane nevanhu vevanhu vagara vari muno ngavasiyane nevanhu vevanhu vavaona vanhu vakaona vane vanhu vavo muno handiti ngavasiyane nevanhu vavo vanhu vevanhu muno handiti ngavasiyane nevanhu vavo ngavachitora vavo kuAfrica vashipe vaunze wavo kuAfrica kana kuto inga kune maNigeria yenzi kune maGhana kune nyika dzakawanda maJamaicans handika kune vakawanda. Aiwa havasi vese Joy, aiwa we are not saying vese not vese but vakawanda vacho vasungurudza vazhinji vacho havana basa despite kuti ane murume despite kuti hana murume vari kungoita inandisi kuzivawo guys. Ivo varume venyu ma20 years ava. Ivo varume venyu ma20 years aya. Ngatimbotaurai guys takamira pakati. Varume venyu ma20 years asikana havasiwo here vane mhosva vasikana kuno havasiwo here vari kuno approachawo maCOS aya. Havasiwo here vari kuno approacha maCOS ma20 years aya. Varume venyu havasiwo here. Nokuti munhu anozongononyenga munhu here asikana. Varume venyu asi vari kuita disrespect guys moti zvozvira ati panyengwa munhu ndakambonerwa Veronica guys amaziziva guys ndakambonerwa Veronica ndoinda here guys kunonetsana nemunhu kana kuti murume ndiye handi disrespect andisiya mumba handiti ane marriage. He is supposed to be protecting his marriage. He is supposed to love me as his queen, right? Ndiye handisiya mumba ndiye handienderera kunze handiseketa nenyika ndiye aida kunonyenga munhu handimaona akudanana nemunhu handimaona. Saka murume wenyu hanzi can I call? Yes, call in, call phone. You are allowed to call phone. Munhu nefunga dzake phone call. Handimaona. Chingangozogwa handiziviwo muti muri kuiona sei nyaya iyi guys. Muri kuiona sei? Varume havasiwo here guys not disrespect varume ava. Handinoda kuvhunza wangu guys. Satagwa isusu pachezvo nevakadzi. Varume havasiriwo nemaproblem here. Yes, Opa, once a cheater will always be a cheater. That's fact. That's a fact. Hello, my sister. Yes, and ndishataura zvangu mazita saka pai contribution yenyu tinzwe. Saka nyaya ipapa ndeyekuti kune vasikana vanga vakasiyiwa back home handitya pamwe waitodzokera wakanopuhwa vana variko kumba ikokoko handitya wadzipaita mukana wemakosi. Saka vasikana vaibva vanyengerera varume vedu ava kuno kuti handiunze ndosvikozvishandira handichakukumbire rent. Asvika kuno kubva aona kuti life is not as that easy. Akubva akuta kukublackmaila murume kuti ndotoratidza mukadzi wako kuti miracle. In this case yakutaura tiri kuti let me give an example. Tongoti murume wako ari kuAfrica akasiya amitisa mumwe musikana kuti achiziva kuti ane mukadzi asiya mukadzi kuno zvanzi kuti aenda kumaholiday unotamba obva amitisa munhu handi pakavhurika mukana wemaCOS anenge aidzokera kumba like tiri kudhivhelopa back home tiri kushanda tine project yatiri kuita obva anoita musikana ikoko obva anomitisa
ochinyengererwa kunzi paita mukana wemacos sinzi kutaura kuti uri kundibhadharira rendi kuno kuendi mwana wako zvakanaka chinoita kuti ndiuye ndizvishandire auya kuno ochiona kuti life anga atori better off ari kumba achichengetwa handitika akublackmaila murume wangu inini manje kuti ukasaramba uchikondinya nerendi iyoyo ndakuunza mapepa ese kuna mai guru kuti ndiwo akatondiunza muno mwana birth certificate and all handiti saka in that case ndoonawo murume wemukosi atamburawo nekusuka mandiro anga asina kujaira inini ndinogona kumusukira muno ndodhiri racho okay kola imimi pane munhu akakushungurudza here akaita izvozvo tagwadziswa nemacos I understand ndikuunderstanda pain yenyu ndikuunderstanda pain yenyu I understand your pain but I don't know if it's gonna work. I'm trying to find a solution because the animosity in between him at 20 years nemacos it's not right. After all, we are one people. Tina mamwe chete saka munomu wakazouya vari very bitter and one hatred ruvengo rwacho rwari rwekuti vekumnetisi takavatadzisa mbouya in the first place vakauya vaine this revenge yekuti maita hatiuye here handiti vaona life yacho haina kuita seizvozvozvo saka vakungoende vane zemo rekuti haunzwisisa kuti zemo ravo iri chiko chii patizori very peaceful vasati vauya vana havasi kupoterera guys vanonyatsotaura kuti dyo havasi kutombopoterera guys vari kunyatsoti dyo vataakusangana navo nevanhu vatakanzwira tsitsi kuti ngavauye kunokoka they are just beyond we are so straight mari dzatakabhadhara taagriya vakati ndikangosvika ndikashanda I'll give you back they refused to pay back. So apa you mean you are now talking also muchireva nehama futi handitika zvikutota nevana vatakaunza vana vedu vatakaunza kunoko vana checheve kuzvana chaivo vana vatakaunza kunoko takavaunza vakaunzwa nemacompanies ekuti unenge vanopleada nevanhu kuti please bring my children over. What does she do? Anaenda achinoti company iyoyo yazondirwina yazondita sei vakuma varipota kuCQC that's wrong company because ari kuda mari tanyadziswa nevana ivava takatomboda kunyora petition kuti vadzosere henyu kumba tanzva nava. Right guys, kona auya nekona yake auya neangle yake, right? Here we allow everybody to say zvavanotaura zvavanoda because it's happening guys. Zviri kuitika. Kona is saying pane macases 2 ataura. 1 wakanga wasiwa kumusha iwo uri girlfriend vari matamsikadzwa guys. Varume vanongohura asi wangoga paya pane chikudzai nerenyu titi vazhinji tirimo muze mubracket anditika asi varume vedu tongovada zvakadaro kutogovarachira adiko hapana totongochembedzana tiri tose tatochembera 1 tiri tose. Kona vari kuti murume paanenge achimboenda kuAfrica paya anofarisa antika afarisa kwaita chigirlfriend uko chinotoziva kuti maiguru avariko kuUK antika chamitiswa handiti idhiri rake nemurume vari tuka maiguru havasi kuziva chinhu ari kutumirwa mari yerenti. Remember kuti akatumirwa 100 pounds pamwedzi ari kuZimbabwe uko anotobhadhara renti $20 one room yake akanotenga chikafu handimaona saka atumirwa $150 kana $100 iyoyo 150 pounds life iri kutoendeka kwazoita mukana wemacos uya handi ati mune murume ini zvokuti urangochiuya kuno kuchitumira mari handini chiita kuti ndiuye handitika ndizvishandire ndege kuramba chikunetsa. Murume ati hazviri nani ndiri bhoka rega ndiunza zvishandire kuti achengete mwana omupinza muno muiwo ma6-7,000 emacos aitengesa 5,000 osacrifice mari yepamwe yatodiwa mukadzi asi kuzviziva yapatagwa settlement rekunyika yatorwa mari yemasavings avaiseva vese kwapinzwa girlfriend yamai mwana yaenda kunogara kuLeeds uko handimaona iri kuLeeds kuyakuya uko yakuda aamudhuzeka akutoda murume uya manje big time full time ndikuvawisisa kuona zvavari kutaura hamendogaisikira muri kuvanzwisisa handiti idhiri rake nemurume vari tukona vachanoziva kuti maiguru vari kukumba handika but girlfriend yapinda COS rauya rakuchinyatsoda manje kuti full time chiuya uchiita murume wangu ini murume akati aiwa kazviti ndinoonaka kuna Blaze kudheni konzi ndakubudisa proof yese kuti wakandiunza kuno ndiwakanditravisa ndiwakanditengera COS ndiwakandipinza muno saka ndakufumura baba vanenge vachiprotecta kumba kwavo guys. Let's be honest zvinhu izvi tatidi kuzvitaura pati zvinoitika
Andika murume ari kutya kuti ndiro zvakumba kune mumwe anenge achitobvunzika kuti pani ndikude mukadzi wangu pachena feya pamwe vakadzi ndiye anenge atori aneyeseka because vakadzi vazhinji havanesi kunoko vanhu ndio vanotori nemari guys maybe kumboudza vanhu vakuafrica vaitsohusa zviri nani guys vanhu vamereke miseka mchiti vanoseka kutseka madhoti vaya manesa yavanobata marutsi vanodini vane mari kubva kumakeara acho iwayo guys chiapo chakundipuwa ichi chakundipuwa chiapo ichi handi mazviona then akutoti shuwa yatigare full time murume nekutya kublackmailiwa uchabuda andika iri Thursday oreva nhema kumukadzi ndichamboenda kuLondon ndichambonoona kuda ndiye Maggie Chibhishu ndichambonoona bro wangu Maggie Chibhishu uko ndozodzoka handiona kune zvinhu zvatoda kumbogatsira ukoko kune vanhu vakanoona kuti ari kublackmailiwa ka oenda kunani kulidzi kuya kunani kuna Tendai kuya unoita weekend yese ariko oziya nemande kati mavane vasingafungi chinhu vasiziva chinhu handi but pane pekuti vanozosvika pakutanga kubatanidza kuti ko sei ndisingamuzivi Maggie Chibhishu ongoendiwa kwaari everyday sei ndisingamuzivi sei ndisingambouyiwo pano maivotenda kuti 1+1 movements plus zvinotosiyana unotoona kuti something is wrong pano handimaona boom the next thing maiva kutoziva kuti patove nechi patove nenyaya yakafanana neiyoyi saka inini kola ndikuva understand kone vabva kuti point after nyaya yekuti pakavhurika maCOS takatora hama kana kuti vana vavo vanogona kureva kana vana vevanin'ina vavo kana vana vavo kana vana vemadzikoma avo handika kana vana vehanzvadzi dzavo vanhu vakawanda vakapinza hama dzavo guys vaienda kunoplida kune vanhu vane makambani emazimbabwens handiti kuti bhururo wangu ka patisha waita kambani ndokumbirawo handitika ndokumbirawo kuti unditorerewo hama dzangu nditorerewo hama dzangu dzipindi handiti urit chindipawo ndinozivawo kuti ndomukana wekuti tingoitawo zimbabwe lagara rinohasila handika chindipawo pakati uyo ana mari yacho mwatonotora bhengi overdraft kubhengi kuti abhadharichi mwana wemunin'ina mwana wemukomba kuti apinda munomu agara antika kukamba ndikakanda akunamira zvakanaka akuto ati makamboziva time yekuvhara kwemakambani vachiripota zvakudaro mazimbabwe vanokuiziva ii maCOS votonyora matsamba avo kuCQC kuti kambani ngaivhara apa pauya ane ukama hwake kane mune hwatokanganisika kuchabuda zita rekuti mwana wako iwe dear saka muri kumunzwisa kola nditika guys you really understand what she's trying to say muri kumunzwisa nditi mara ndisi kuvharira munhu panze andika andatsa kutaura anything to say call again before I ndaeda vangu tinongoti nyaya dzemaCOS sisimendika hatimboziva kuti mukana iwoyuyu sorry zvavo kune maCOS ari right vanokomplayawo vakanzwisisawo kuti isusu mari dzataibhadhara tichivabhadharira kuti vauye kunokoka vakuda kutonyudza inini wacho nokunzi wakaiwana kupi mari iyoyo wakabhadhara for maCOS uchinyudza the owner of the company kuti iwewe waibhadharisa maCOS asingafanira kubhadhara that sacrifice was for them to come over but anenge azoenda kuma-extremes anenge azoenda ma-extremes kuti iwewe wakabhadhara mari iyoyo wakanditengera maCOS wakaiwanepi iwewe maCOS aya ndemahara wakandibhadharisirei unenge waenda kuma-extremes because inino pandakanga ndichishanda ndaisevha because mapepa anga asati aita saka mari iyoyo yanga isingatozika nonzi ndinayo pakangoita mukana mari iyoyo pandaiburitsa kwakubhadharira hama dzangu kuti dziriwi handitika edzezvo vari kuenda kukambani dzavari kushandira idzodzo vangu inini akavaudza kuno ndeyechikadzi vari kunorara nemadirekta varume vakadzavo kukambani ikoko vari kunorara nahavazize kurara kunoku because vanozoti havarohwe hakuna futi kuSouth Africa vari kusotesa vari kuti ichayawanda ripota kwaunoda this is getting deep guys tatakudzika nevanhu vatakaitira dzidzi tatambura kuno and it's happening zvavakutaura kola muri kunzwa guys hanzi ndakupinza hama dzangu munomu ndiri kushamwari dzangu dzakaitawo mukana yekuita makambani aya handiti then vakadzi ndevaivhura makambani mazhinji handitika asi varume vacho vachienda ukande vakadzawo kumakambani tauya navo vakuenda kumadirekta kuvarume vaya vakunovatana navo ivo maCOS vachiva blackmaila kuti ndinokuripota avataneni mukashandipa mari yakati ndiri kukuendesai kutribunal and anoziva kuti once yaendeswa kutribunal maclients ekambani hauchamawana CQC on your case zvese havasi kuzviconsider izvozvozvo chavari kuda mari the love of money
Yeah, the love of money is the Taita root of all evil. yekuhora nehate. Hey. Taita yekuhora nehate. Iye asiri ane zita rinozofamba umu. Zvino zvinzi mwana waNhingi apunza ari kuda kupunza. Iya mayaningi. Mwana wako iwewe oitwa prayer point. Prayer point inoaffecta iwewe. Inoaffecta iwewe. Company yedu yakuatakwa neenemy. There's an enemy iri kutraya kudestroy this company. Ichiitwa prayer point hama yako mwana wako iwewe wakazvara. Hai akangatsa mwana wenyu kole. Ari kukanganisa. Kokuti chitongotanga akura. Kokuti adzokera zvite. Taiti akatoswitcha ndokumwe but ari kuklema maridzi because vari kuziva kuti vakaklema maridzi anzi let's sit on the table, let's do this without court proceedings. Imari yavari kuda kola mirai muite muri kuti ari achiripota right achida mari company iyi handika ari kuda mari achiti ndei ari kuti hanzi akamistreatwa like zvezveora sisimeli. Pane time yekuti unogona kunzi pane client kana kuti inoda kuatendwa izvizvi. Well, pamwe now the way they were communicating nevanhu vemacos vofuti yavaisa yes based on the fact yekuti ndakubvisawo kuAfrica vaikuti can you just go and do so and so. Those are the evidence now she's trying to use kuti hande ikucourt. It's not allowed. Vanoziva pamutemo hazvibvumidzwi. Handitika hazvibvumidzwi kuti uri paoff wochikumirwa unzi enda unondikavhirawo pakati. Handiti ndozvaakunoshandisa izvo kuti I couldn't say no because waibva wandithreatena nevisa rangu kuti ndidzokere kumba. This should be a lesson to you, my employers. When you're talking to your staff, let's get to go back. Thank you for calling Garai Papo. Mauya nema valid points. Let's try to resolve this. My employers, let this also be a lesson as well. Also put some respect. And vachishanda vanoshanda avasivana venyu anditi avasivana venyu as much as achikushandira andiona but kutaura naye hapana chakamboipa pakuisawo some respect then indoita chakati like ari pabasa achaita but kuti mutemo yenye muno maibvumi inini I believe kuti vanhu kubasa they should be like a family kubasa. Of course mapolitics ekubasa ariko antika but the people should be also like a family kubasa. Zvokuti pane zvisina problems ati boss anenge anoda kutoti atofiliwa kuti ndini andiona ndini and you have to feel me because I took you from Africa and if you don't do this I'm just going to cancel your visa. That's not right. Honestly speaking, my employers, improve the way you talk nevashandi venyu vana venyu vanhu imini ndimi mutori vahombe vari pasi penyu. Improve the way you communicate navo. Thank you very much, Kola, for raising that. And now, Kola vakazvara Gindagoria chaivo. Gindagoria ravakaunza remwana. Gindagoria now is using that kuti if we don't go, anoklema mariko mwana. Arikuklema akatanga aklema yaiti inonzi pylon anzi kuti because pakawana switch anditi atanga pa company maconditions ekuti ndoda kuita ma-afternoon calls, ndoda kuita ma-calls akadai. Saka vakati no, so we don't require your services anymore. Anditi vanzi vati ndoda kuseva notice yangu kubva musi wakati kusvika musi wakati but it has to be on my conditions. Ndiyo. Anditi because of that zvakabata izvozvo. Because of awana switch akufanira kuenda but anofanira kuseva notice akamira unotanga rimwe basa. Anditi now I've got a leg to stand on. It has to be on my conditions. No, we don't require your services anymore. Enda zvako. Saka iyoyo aipusha kuti adzingwe so that she claims mari inonzi yepylon yekuti wadzikwa basa uri kuda kuseva notice. She researched. Apuwa mari iyoyo. Saka ndikura mari yemadamages. You traumatized me time yandaikushandira. Makandikanganisa what hatizivi kuti aienda kwachiremba here kuti anobuilda case yake hatisi kuziva. But my point is these people, they've worked so hard to build the company yavo and then munhu aiallocata mashifts is just somebody akangoemployiwawo. It's not the director. But director aiencourage kuti listen mwana kana une zviri kukunetsa mukambani come and talk to me. But he was avoiding the director mukadzi uyu because iye aida kuita relationship I think nababa. Alright.
aisada kutaura. Pane vanhu vari kubvunza kuti hanzi kola mamuri dojo mune maijolawo mari. Muno hamuna mari inojolewa yekusvika kuti unoseva 10,000. Hakuna zvakadaro. Asi kuti because nandiri illegal handitya saka ndaishandawo malive ini aya. Live in 900 yaigona kupuwa 6. Because uri kutya deportation pa 600 yauri kupuwa iyoyo unoichengeta mari iyoyo wakamirira kuti pamwe ndingamboendeswa kumba. Tinotenda Mwari kuti mapepa akabva auya maCOS asati avhurirwa. Gore rino ndo waititengesa avo kuti vari kuita live pakati. Mapepa akabva auya. Handitika asi mari dzawakauyisa dzemaCOS ndidzodzo dzataita malive ini tichishanda takawanda. Handi mukona. Tine macompanies atakashandira Sismel ekuti waitoziva kuti waitokutaura kuti waemployewa today hausi kutambira mwedzi uno unozotambira next month anenge aitoziva situation yako. Mwedzi wekuti uchitambira wabva wakutaura kuti bring your papers. Chaunongoita ndechekuti thank you for the experience yamandipa. Mari chengetai henyu. Hautotiza nepamba pauri kugara. Handitika watosiya mari idzodzo takatotadzirwawo in the past. Takatoshaishirwawo. Saka tiri kutaura kuti mukasiya maCOS mukasiya mari vakadzura zvamakatadzirwa zvachoni pane kuvharisa macompanies evanhu. Pane kuvharisa macompanies imi makusvicha makuenda mumacompanies evarungu. Handiti zvamuri kurisecha zvachoni ndezvekuti kana iri kambani yemunhu murungu tinokutaura kuti dya zvako mari. But idzi companies ndedzevanhu vakatambura neni ndisina mapepa vachindibatsirawo kuti zvinhu zviite zvakanaka. The same people waikwigirai maparcels from the United Kingdom because inini I can't go back home. Not the same people wakakubatsirai kuti muchiuye kuno because waiziva situation yangu. Ndo wamava kudestroya kuvapunzira company dzavo today. Pane nyaya. That's a lot to take in, guys. Honestly speaking, that's a lot to take in. Do you hear what she's saying? Muri kunzwa zvaari kutaura Kola? Guys, maCOS kana makateerera, I don't think it works, guys. Tokuda unoripotana nemacompany evanhu. And kana matadza kuwirirana just to move, guys. Ingomova. Pachaendeswa company iyi kucourt handitika. Kana aramba because inini ndandichipleada naye. Kusvika anditaura kuti I'm an adult. Let me make my own mistakes. Ndikumutaura kuti listen. Muupenyu muka Mwari zvavari kuita izvo. Yes. And ndinochema every day. Yes. Not because ndiku protect a friendship. You know, friendship yatoruinika. But iwe uri mwana wangu, you will always remain. Yes. Akabva aregedza nema siblings ake ataure nawo, akabva aregedza the love of man. Kuti achina zvatinomuita. Handina zvandokwanisa kumuita at the moment. Ari kupeswa nekesi yake, ari kuendesa vanhu kutribunal. Saka inini tichanyora flyer. Zita rangu ndichaisa nemadetails angu. Nezita remwana wangu ndichaisa kuti uyu mwana wangu uyu anonzi so and so namba dzake ndedzidzi. MaZimbabweans, please don't employ mwana uyu. Mukangoita mistake yamaita ari kukuendesai kucourt. I told her this. But big up to you as a mother. Vana mai vashoma vanoita zvinhu zviri fake kudai, guys. Vashoma vamwe vana mai vangadai kutomira mwana wavo. Big up to you, Kola. Ndakupa isando dzenyu. Hats off to you, Kola. Ndakupa isando dzenyu. Because I suffered yes. in these countries. Yes. Ndezvaakuzviona kuti nokuti iye akaenda but dai ndisingashande ndiri illegal. Angadai asina kusvika kuuniversity. Akuzviona akadzidza zvekudzidza zviya. Handi muri kuona. Akunditora sendisiri mubereki nenyaya yekuti akaenda kuchikoro. Mwana yani makore mangani? With the help of the same people waindibatsira kuti mwana uyu aende kuchikoro. Ane makore mangani mwana Kola, if you don't mind? She's 27. Hey, quite adarirei. Saka apa kutribunal, how much is she demanding now? Mati? Kutribunal ari kudimanda mari. Izvi because energy akuziva kuti anga asingade kuti ndizive zvemari dzese dzaari kuclaima. So inini at one point ndakati I would rather lose friendship. Ndakunyadzisa shamwari dzangu kuti why muri kunyepera mwana wangu kuti ari kuclaima mari idzi. Handiti. So I created a group. Handitika. Ndacreate a group. Ndanditorivhayo towards the friends. Yes. Mwana wangu cannot treat you like this. Handitika. So vaazopinda iye mugroup because akaisa masettings ekuti haungomuedha mugroup, she has to accept ochizopinda. Saka pandakaona asina kupinda mugroup ndatadza kumuedha mugroup ndandakumupa kuti uyo wakapuwa 1300 iyi uchiri kuclaima mari inga unombonditaurira vani mwana wangu kuti wakapuwa mari. Inini I was fuming kuti one manager wachoni airitsvita mwana but ndasina kurealize kuti mwana wangu ndiye atori neattitude isiri right. Munin'ina wangu back home aindiudza
kuti vakoma mwana inini ndobva ndatanga kuti maitogwa nemunina wenyu wotogwa nemunina kuti hamudi mwana wangu pana wangu ari kunotitwa because hamusi paground hamusi kusiya iye abvatoni mama ina hamutombodiwe nyama yamunotenga panapa iri kubva yabikirwa angodo anotanga kufurairwa ino ndapopota ndobva ndaita sei zvikanzi ndakaregedza kuzochipesuwa kukutaurira kuti attitude yemwana yakamira so but paanga akuuya ikoko ndakati ngazvinopedzerana like good riddance handitika saka ndikati muningi wangu I do apologize. I did not know kuti this is what you were bringing up handakuzviziva but ndakangofungidzirwa kuti semwana ana mai vasipo uri kumuirritate. I reached out ndakatraya nehama dzese ndikaita sei hapana chaari kuteerera hapana waari kutora ari kuda mari iyi ende ari kuona vanhu vari kunzi macos ari kupuhwa ma36,000 kana vaendesa vanhu kukoti zveshuwa mari idzi dzinobuda ndaimutaurira ndikati look mwanangu kambani iyi hausiri wega wakaunzwa yakaunza vanhu vakawanda kune vanhu vari kurapiswa nevanhu vakaunzwa nemacos through this company vanhu vese ivo vakaudzwa kunzi kambani yakuda kuvharwa nemwana uyu handitika vanhu vese ivo vari kunamata vachishedza how can you prosper izvozvo vanhu vachikunamatira munamato wakaipa kurara sei vanhu vese vachishedza zita rako kuitwa aprayer point nekambani yese kurara sei zvikanzi I'm an adult mama I'm an adult saka birthday rangu riri due very soon akuzvimanikidzira kuti hanzi whether you like it or not I'm coming to your birthday ndikati kana kuda kuti ini ndisungwe uya kubirthday rangu come handisi kukuda zvangu because one you disregard me as a mother haundione semubereki wako haundione kunge ndakakuzvara iwewe well fine hatina bond but that's what I was trying to rebuild ndozvanaida kuedza kugadzirisa but iwewo waprova to be an adult hanzvadzi yake akauya nayo kunoku yachoni ichiri kushandira semukambani ndakati kosaka basa rikapera yes kuramba kuti zvikanzi it will not come to that. How can it not come to that when you are talking of tribunal? Tribunal yasiyana na magistrate court. Ukutaura nezvetribunal iwewe. How much is he demanding call? Ndikataura mafigures anobva atoziva kuti mai vangu vakutoziva zvese nezviri kuda kupinda mukoti. But zvagara zvakangofanana magara muchangoziva. It's the same thing. Kuziva zviri kuziva. Kuziva zvangu. Akatanga ataura kuti 5,000. Handitika. But from the moment yaakaziva kuti mai vake vaziva. Handitika. Akabva aenda vaanokwidza mari. Based on zvaari kuona. Saka kuti kana akapiwa mari achavaendese kukoti kwacho. Kuti mari yacho inobva kupi? Ari kupiwa mari ichinzi day. Izvari kuipotera zvokuti makandibata rapo. It's just the love of man. Since me takashanda muno tichiza isusu. Kona that brings me zvamataura that brings to a story that another lady called me today ari muno mu UK in us. I think I might as well call it. Mwana wake makola atambura nemwana anditi atambura nemwana mwana one 19 years. I don't know what is happening yes nebeniona but mwana ane 2 years chitapinda muno. Mwana ari kujamba nepama window. Mukomana mwana wakushuta mwana ndisati ndamboona zvakadaro handimuzivi mwana wangu akadaro apanduka mwana kwanzi kuti uchamudza otaura kuti musakangana kuti ndine 19 kuchikoro hachaendi akungosvika manext doors remember anenge achijamba mawindow achiona chidini saka achiti maindota sei ndikati muendeseka kumusha zvikanzi ndomuendesa sei muna ne19 years ndiyati mubvisei pavhiza zvikanzi hanzi aiti taura hanzi Hanzi akatizvo hamunonyambenenese kuZimbabwe I will go when I'm successful. Iye achiita zvemadrugs kwai ndakamubata musuno uyu kwai ndichida kurova kwai akati try me you will see kuti munofira pano nhasi kusura su. Vane simba vanogona kutirova handiti. Vane simba vanogona kutirova. Hey. Yeah. I'm sorry Kona muri panguva yakaoma. I hope I hope she will listen to this life kuti mwanangu not everything revolves around money. Yes, we love money but not everything. Sometimes the relationship is much more important than money. You know, because as you are saying kuti vanhu vakabva nemikure musina mapepa musina chii, these people were there for you. At least in Doba batsira futi utapinde mukati meno nyika. The fact kuti vaita utapinde mukati meno nyika should be just grateful for that. But the root yakuda kutiora. Ndakabatsirwa kuunza 4 smell.
2 vana ndo ndakabatsirwa kunzwa 2 vemasisters angu ne2 vangu inini asi andionesa chitsvuku ndewangu inini mafirstborn my first born ane mwana na mwana but imimi ukama wenyu naye munotoenda kwake takanga tine ukama hwakanaka zvekuti Christmas kumba kwake pataindiita unoziva zvezvekundiita benzi zvezvekuti anondiudza zvaada kundiudza zvimwe zvacho nowowedzera saka inini ava mashamwari angu ndobva ndabvunza kuti ko mwana ari kuti manager ari kumudai mwana ari kuti saka manager haasiriye direct kana akanetsana namanager haasiriye muridzi wekambani. But why is the company not reporting here? Because that's blackmailing and they fraud. Iye akaripota first company ichamuripota kuti chiipla saka akabva kukambani akatowana switch kudhaya kuti vari kuvaramba chikindoda mari aiwa atikuita zvere zvecourt proceedings here asi kublackmail akauri arikutora the right channel yecourts the right channel yecourts haasi kublackmail haasi kuenda behind the back ari kuenda straight necourt kuti ndikuda mari yakati imwe mistake yakaitiwa nevaridzi vemakambani ndeyekutora vanhu vakadzidza kuvadarika because makatora vamwe vanhu vanga vari madhokta chaivo vachida kutiza munyika ndochokwadi vachida kutiza kuzimbabwe zvinhu zvaoma mukatora dhokta akazvininipisa kuti I'm going to be a carer take me mukatora madhokta mukatora vamwe vanga vari maloya mari yekuenda kuchikoro chingasawanikwe kuti apedze kuuniversity akati ndinoita care as long as ndiri muuk mukavatora now vanhu vakadzidza kudarikai and they will show you pepe vachakuonesa imoto kana vakatora vakadzidza kudarikai vakaongotora madofo asinawo zvavo emafomu 2 aya anongopasa chirungu fomu 2 youya because and muchava after the correct procedure meaning she googled akatsvaga maloopholes and she has been building her case imi makatorivara she has been building a case because takatafunga who is behind this akati this is all me. Nobody is influencing me to do all this. And achitikotsera zvinhu zvandisati isusu taiti tikadzwa chinonzi tribunal in this country you would run haumiri but ndokwaasvika ikoko ane only 2 years in this country that's 2 minutes to me of course 2 minutes but achionesa chitsvuku ibva kubva December yekusvika izvozvo andashaya mashamwari yangu apana ndari kubatsira ndinosati ari kuita ega remember mwana ari kunzi graduate kao graduate ane degree rake ari kuita ega iwe vakatora vanhu unenge watora dhokta wewe umuisa kuke anokudza kuti aiwa the way amuri kuita zvisiri izvo zvinoitwa so remember munhu autongozvininipisa ke tiushanda nemaqualified nurses uko muke tinawo maqualified nurse angari masister kuhospital kuzimbabwe andimaona saka touya neknowledge iyoyo ndaaccepta kuti shamwari dzangu idzi ushamwari hapachisina but inini handina peace nemwana uyu iye wachoni ndakamuudza kuti no inini kana dai ukanzwa kunzi ndafa ndarwara chizouya ndawigwa because as it is wakauya muno mukuita kunge wauya kuzondikanganisa peace yandainayo kuuniversity akachita degree rei she's an engineer ani mazviwaka mazvinzwaka mubva mamudza danzi haaziye kurisecha kuti pakadai so zvinhu zvaanenge achitorenga everyday akatobhudha kesi yake nguva iripo ini guys mukangoziva chete kuti even muno chandakaona inini chero muno munyika chaimo mune vanhu vakati ngwarei vakazvagwa muno asi vazhinji vacho mukana ndikunyeperekoni mukana chete vana vakazagwa muno mevarungu ava mukana chete kuafrica kuri kubuda vana vane njere takanga tataura kadekambani vaitowataura kuti look vana takuonai mukana wekuti muuye kunoku chimirirai mutange mapepa enyu atanga aita zvakanaka handiti kana mapepa enyu aita zvakanaka muchipesuwa yo career handitika but vaona manje news dziri kubuda home office iri kutaura kuti muri kutinyangira mapepa edu muda kupesuwa macareer kokuke kuchashandwa nani akati Myers taakutoita zviriko izvozvo taakuchiklema mari ende tikuziva kuti haasida kumirira ipa paanda kuenda kuaustralia yachona anoenda sei abva kutakudzana vanhu saka imari ari kungadza mari yekuenda kuaustralia ane
brain dzekufunga anadzo. But inini is the utsinye hurikundinetsa kuti. Yana utsinye. Nane utsinye. Unorava sei kambani yakatakura vanhu vakawanda. Nane utsinye. Nane utsinye. Nane utsinye. Because shamwari yangu inini ndandati uyu ari sorted wishes an engineer ngaagare kuZimbabwe. Zvikanzi no, mwana anokuvenga akagara kuZimbabwe. Regedza tigadzirire mwana auye. The very people ndakazwa kuti it was you who said she should come. Zvikanzi ndaisaziva ndo zvaachaita. Usingazvizivi ndozvachaita. Hey, but manje sakanga sakambani yevanhu vese, kambani yakaudza vanhu vese ava iko zvino vanenge vachingo mamwe masiyo ese ndiri kumaona ipapa ari kutoti good hausi kuzvida nokuti mwana wako asi ari right. Ndiri kutomaona masiyo ese nevatambura ma20 years unotoona nemakomenzi acho. It's wrong wasikana. It's wrong. Kuti munhu anamata achiteedza zita rako. Kuti munhu aite sleepless night achitaura zita rako iwewe. Ane 2 years auya no 2024 ane 2 years ari muno 2023 manya achaonesa vanhu kuti iko kukambani kwaenda koko they have to be very careful. Ari kutobuilda futi case iko ngazvipedzerana ikoko kukambani yaazoswicha ndeyevarungu ngazvipedzerana. Saka muchireva kuti kukambani yevarungu hakunawo here mamistakes ekuti case dzekuti anogona kubuilda menu ngazvipedzerana. But ava ndiri kunyara ava vanhu apa manyara ishamwari dzenyu asi iwe ishamwari dzenyu dzaibachawo here mwana uyu zvakanaka kola vaibachawo here mwana uyu zvakanaka kola munoziva kuti chavanoti kusabatwa zvakanaka ka ndidzo dzotime dzatomu dzekuti munomuka idomiciliary ndobasa racho iro idomiciliary rekuti unomuka wozonorara late but pakataba ndinoita mabreakfast kana ndinoita sorry to go offline a little bit. Hanzi pana a brother who is in the UK vauya kwandiri kuinbox izvo zvivanyora message. Hanzi ndinokumbira hangu amai ambuya kana zvichiita nditaure nemwana uyu ndimuzivise Mwari then ndozomuroora hangu. Mabuya mkwata zvatoshanzi akatanga nekuziva Mwari laina una green button. The thing that you can do is you can phone. Hanzi ndomuzivisa Mwari akaziva Mwari mwoyo wake ukasununguka akaziva Mwari then ndogo ndichizomuroora zvangu. Kupai number sisimeli motaura naye otaura naye. Pamwe anenge achida umuke pamwe nda munhu anoningirira you never know. Ndozita marriage papa pamwe munhu you never know. Mwari unotumira dombo chairo kuti riseve munhu. But Zimbabweans, let's learn to be grateful way. Kana munhu asubira vanhu vakawanda vada kuya kuno wavana mukamata koutsinye wawe laina buda udzoke laina kusiya mwana wakubvire hondo dzacho ni alright kana but a brother vari kutaura naye vari kunyika imwe isiri munomu vari kuCanada uko ndoka vari kuti ndinomuti kana ndikamuzivisa Mwari ndinomutora hangu kana uchimukotisa tiyaendwa kwala kwazi kana vachitora kotisa tiyaenda ngavamutore havo chimi chiva chinonoka ambuya chitondipa inhamba tikandire nhamba zvipedzerani chitoti 7 tiseve mabhururu enyaya tipei nhamba tikandira hanzvadzi achitopinda ataure naye but hanzvadzi imi makanditeerera hanzvadzi muri palife kana motaura naye regai kuita sekuti nyaya yauya kuno kuti munokangaza zvinhu imi ngoita monyenga andika mopinda netsoko raMwari amene kuti ndichazvishandisa sei but pari kuda wisdom ida kuti paite wisdom mubva matotsikirira kuti munomutengera tiketi kuti auye kukutakanga mwezvekunoklema maridzi I think zviri nani abude hake munhu aita hake kukugumira mazvipiri hanzvadzi kana akarogwa akaita mwana anodzikama ngainde kuCanada. I think zvingatoita ngainde kuCanada. kuCanada kudori nani than kuAustralia. Ngainde kuCanada. mapepa asati aita nezvataita zvekujingirisa ndiye tozotaura ka aindionesa chichukuini mai yake chaivo aiwa mukwasha kuti hanzi tipei nhamba aiwa mune ndidadurura no problem mubve makanda nhamba tipe hanzvadzi vapedzera nekuseri koko kandai nhamba alright regai awanikwe
guys akapuwa akatorogwa akaona mukomana nikachimuti I love you every day wamukaseko street I think pfungwa dzinogona kutiza dzenhingikiridza dzeuginda korea hanimona pfungwa dzinogona kutiza regai ainde kunonyengwa sure hanzvadzi yangu thank you very much ndozati wakanditarisa uri mucomment section thank you very much inda unoita number dzatouya ngatipe number ngaitimupe number dzatouya handizivi kuti izi number aripi isho idzi number idzo handizivi kuti manje vakoma munotibvumidzira kuti tingataura nemwana iyi hanzaurai nemwana simeri zvinoda mai vacho chinhu mese chichiramba chingodzoka chitondikanganisa zvinoda mai vemwana vari vatitaurai nemwana taingotaura nemwana kuti kuchichi kunetsa naye munin'ina wangu tonzwa handimona zvino kana achidai kuna mai kuzoti sedu asi tingatova tatatukwa zvemubhurugwa chaiko tinotova tataudzwa zvemubhurugwa chaiko nhasi guys handichimaona saka at least atadzawana nhamba chiregai vachipedzisa manhikiri madhiri ende mwana wacho aripo mwana wacho aripo halo kola kola ilo kaka inenge yatove off life apa mwana wenyu akanaka sei munoda kutengesa mwana akanaka kudai uyu arigasirigai ainda kecanada acanada ngaindake anditi alright ndichataura naye after this league gaini kutaura naye Okay, alright thank you akanaka sei gaini yatsotomuzuma kuende pipo apa hanzvadzi mukaona matopinda munenge mazvibatira enyu munenge mapinda ungati asi muzimbabwe akanaka zvokuti I mean, wish you all the best my brother wish you all the best my brother I think in type yenyu msalad right guys ini dzimwe nyaya dzamunozandiwigiraka ino handizivi guys tanzi kana panotinzwewo hazviiti kuti timunze palife rega nditange ndataura naexcel let me talk to excel akanaka atori bullet chairi akanaka zvokuti paibike futi bigdot tokoti aiwa no tinotaura naye zvine ungwaro newisdom dzacho dzokutaura nevanhu iso guys muziva nyaya dzedu tati isi totaura nyaya yemacos ga asi tichazoikontinya haina kupera guys kwaiti muonewo aiwa ndinenge nda kuinventa privacy yake zveguys kukutaridza mwana weaiwaka asi haisi shamwari yedu kauyu kuti tinoti uyu haisi shamwari yedu mamuhwa kuti une maraisi muri kuona kuti vashungurudza kambani kuzoti ini hangu guys ndikashungurudzwa ndikazvirenga nemakontikweza ndirengei zvangu halo kola Yes, Murise, hangu panyaya yenhamba muri kuti munhu ari very clever handinoziva kuti kupa nhamba yemunhu muno without consent yemunhu mwana uyo akangwara lesbic mai avataura vaine hasha but nhamba dziri kudistributed anogona futi kuvafemere mekesi akatanga zvefuti kufamba munhu akutsvaga marika semuka mataura kuti ndeinjinia anoziva zvese azvishamisa kuti anenge ari pano anga ari panapa achiteerera zvese the moment yaanonzi hai zvonzi nhamba bhudzi ndakaudza vanhu bhudzi vanongonoona statement rekutaura but chokuti nhamba vaiwani ndataura wani kuti musanotaura kuti mari wanepi achanoona ivo kuti nhamba vari wana kupi acha vachanofiga kuti kuti muri mukomana aripo pasocial media vachangononyenga asi zvasiri muuk vanongononyengawo mwana uyo agara ritorongoo ritori hawo gurovha repari akangwara asi anooneka even papicture anotooneka kuti akangwara anooneka kazi nyaya iripo yenyaya yekuti vana ava vakakura muzimbabwe nditi mai vari kunoko ivo vari vega munoziva zvavanenge vachiexpensa zvavanenge vachiita hazvishamisa kuti vanhu vaive kuti vaifarira kuwana quick money anoziva mari vasina kushandira hatizivi kuti vaiwana nenzira ipi because hakuna munhu ari kumuka nhasi chiakirota kuti ndikuda mari 5000 ndikuda mari anotosvika 5000 noiti sei saka munhu akakura asina vabereki saka asina kubereki aiva asina munhu wokuti kwaanga ari achiita uinjiniya hatizivi kuti aiwana mari sei pamwe aiwana mari nokublackmaila vanhu saka mai ava
ngavachitongonamata kana kuti vachimbonamata kuti kunamata kuti abve aiwa ngachingoenda Canada kuti kana muno approach amene kuti muchanoti namba makadziwana kupi musambofenyi makati bufu kutaura zvepano musamboti tinobayiwa namalotsutu tikazvireka musambotaura namba dzekuti maona kune live kuna mai musamboto ingononyengai amene kwamaona namba uchangonoonawo kwamanamba madziwaneti ingononyengai munhu mutore munhu auyo Canada please save this woman torai munhu auyo ikoko mungosiya mai ava in peace asi vandamusiya mai vari rafu zimene unoziva kuti anokumukira mumukirwa nerota na4:30 wakaudzonzi mwana uri kuti ivo havazvione because vanogara kuti basa ravo riitwe but vane kamukari kari hidden ende kazhinji kana uchishanda nehama dzavo vanoteerera makuhwa kubva kuhama dzavo zvokunzi hama yangu nhingi yati chakati saka iwowo ukasatoenda kudivi racho unogara but chinonetsa manje ndechekuti vafanira chero kudziri hama pakutata madivi ese because kumabasa kune politics dzinenge dzagara dziriko vakangotora zvisizvo zvine zvataurwa without investigation tinga vanogara vachikonana nevanhu manje anamusiya havadaro ende threat vanadzo ngavasaramba zvavo mayava ndozvavanoita vanhu ava unozvachinzi ndokubvisa kabisa ndendakubvisa kuzimbabwe kuti uziva kuti pawakanibvisa kuzimbabwe I paid 3,000 4,000 havazvizive chanokosha ndekuti akandisvitsa muromo wakandisvitsa muromo but I paid my money ende ndauya kuno kuntaura kuti unoshandisa 20 hours per week instead of 37 or 40 ukonzi hapana kukomplaina ukakomplaina ndione kwati umuipi because the moment yadosimudza muromo ndinounzibva ipapo vanototsvagira nyaya inyaya yekuti iye ndiye akatanga kutakira but usina kuti iwe ndiye akatanga vanokutsvagira nyaya tovaziva vanhu vanokuvondera nyaya ende vachiku unongoitwa safeguarding iri very easy way tovasingaoni ende ikokupisa left right and center tobata masaidi ese vanhu vari kubatwa una pasimero izvozvi kuti vanofona ivo vari kubatwa une munhu aiwa ndiripo pane yakandwa nyaya apa ndichaipedzisira nokuti inenge yakunochinja life yedu saka tomboisiya iripo ngatimbomhanya neiyi yotogona kuibata kana mangwana chachai because inotonakidza iyoyo yakandwa kukonako asi kuti ngaitombomhanya naiyoyi timbonzwawo vamwe vachitaurawo pfungwa dzavo even vari mumasiwo notinyatara chokwadi guys there are two sides of the stories anditika mumakambaniwo macho munoitikawo zvikukutu pakambani inanga just believe kuti chero uri bhosa pangutyiwa nevanhu ukaona vanhu vachikutyadza pane era sometimes you need to sit down and introspect dambudziko rinoitika simeri nderekuti mudhimemuridzo wekambani shakira anenge ari director ukadika ike kanenge kari ndokasupervisor muromo ende anopa mashifts hakuna kambani inoramwa zvakadaro ende muromo wekuti hanzi takadzishandira kuna akanonga mari isusu tatakakupemwa kuti takadzichera basi iyo muromo kuti hanzi mari takadzishandira isi iwo wakatsvaga wakavhura kambani handisirini saka iwo kanizoda kushandira mari ini yangu ndakainonga yandakakupa funga ndakabva kuzimbabwe ndichibhadhara 3,000 wotova kuti hanzi iwo muromo kuti takadzishandira hakuna munhu akanonga mari nyange ini ndakaya kuno kuti neyangu yandakashandira saka iwo ukaona kuna ndara muromo wethis that unprofessional munhu ingoti kana tiita zvebasa hazisine lehoro otanga arikwetwa re2 weeks kana munhu arwara kwete kuti kana ndarwara mota hanzi zvoni zvioneri ini ndichirwara kuora kumaapulayo kasi pamunenge mapindapo ndindoinenge iri mitemo yavo yepakambani pamunenge mapindapo munenge musiri kuziva mitemo yepakambani I believe sometimes even isusuwo iwo mazimbabwe kuti vakumbawo kana mukasvika pakambani paine mitemo iripo and you just follow the rules that are there teverai mitemo iripo nokuti hamuzosviki muchida kuisa yenyu mitemo pakambani yevanhu mutemo sisimiri hatiteera mutemo wako toteera mutemo wakanyora pabepaka kana wakati ndine 20 days deliver ndizvozvo nditienda ne2 days ka ine kana ndafunga kutora wiki ndoenda kandinoda zvokuti waona kuti anokavha isimosho yangu is not my duty ndisati vanhu vanopika maextra shift saka kana ndikarwara kurwara chinji chekuti achiapply kugona kurwarirwa nemwana ndotora leave day kaundirambidzi ndinotora leave saka kana yanyaya kuti ukasatoenda kuvasunza upromashiti that's bullshit kana ndavarwa nemwana ndine right yekutora leave anondirambidzi kutanzi nekuti hamuna munhu anokavha shifts it's your company nevanhu vanenge vari but let's be fair mnina wangu let's be fair wara uri kurwarirwa nemwana anditi makambani akawanda nokudza kuti tipowo kana kuti 3-4 hours before notice anditi saka iwewewo kana kuti 2 hours before iwewo zonomudza kusara 30 minutes kuti ndararwa nemwana saka handisi kuuya where do you expect the company to get munhu pashoti notice iyoyo hakuna munhu anopinga zvokuti angape munhu within 2 hours okudarwarwa unless watofona kuti kurunzi mwana arwara upike mwana ipapo ndobva inonzi emergency yekuti unotofonwa kunzi izvozvizvi vemupike mwana asungwa izvozvo zvinoitika vanokufonera uri in the middle of the shift vanotokuzototore mwana unogona kuzoti safeguarding mwana yakakosha client yakakosha saka iwo employer ndimufana kunotoita sei because unogona kufonera pakati peshifts kuti uya izvozvo mwana arikurutsa uya kutore mwana handiti ipapo tofana kunzwisisana iwo employer ndikushandira nendine mwana. My question is, Kola, don't you do my meetings? Do my meetings, but they don't follow Zwani whatever. Even per contract, yeah, follow Zwani whatever contract.
then that's a problem. Then it becomes a problem. Anokuudza kuti anozoti vanorambira nyangwe nenhingirikiri nekanzi kanzi toda lese ndokutsvaga basa ane tsamba yavanoda maningi yekuti inobva kuemploy reference reference unorambire reference munhu andakaenda anorambira reference unotozokona nepayslip saka vana musiyama the likes of vana musiyama varipono vakanaka vanhu vakanaka vekuti aiwa vanhu vakanaka variko haiwa vakanaka zvavo variko stereka kana ivava ndakadzishandira mari ivava vari dangerous ndakadzishandira anonhonga mari ndiyari takakwirawo ndege dziita ma1000 unge vakwira 2021 anotaure ndakakwira 126 kubva kuzimbabwe isina return 1600 2021 ndakakwira 1600 ndege daidhura zvokuti bozi vandobva vaiuya kutaura muziki then it's my come back hakuna vanhu vanobva kuzimbabwe vazamutemo iva vanhu vanotidzidzisa ivapa zvakaoma zvino nyaya yakutora twist guys. Now we have the COSs who are also complaining guys about being mistreated kumabasa and stuff like that. I think, and reading from the comments, I think a lot who are agreeing with her. Kuti hamusi kuziva zvikuitika mumakambani aya. That means there's a lot going on mumakambani aya mazhinji anenge achiitika guys. This is something I didn't know about this. And anyway, ndinozviziva kuti zvinenge zvichiitika but ndanga ndisina kana kumbozvitarisira ndandisina kuzvitarisira right. Wow, I don't know guys. I don't know whether to continue tovhurira the COS to bring zvavari kubatikana nazvo whatever the concerns, and then we also open for the employers to come and answer. I think zvinotibatsira tese kuitira kuti pamwe employer anogona kukanganisa guys munhu wenyama asingatooni kuti ndiri kukanganisa handiti, but pachazozvinzwawo uchitaurwa nasomebody else anogona kufunga kuti okay that's me here anonogadzirisa. Pamwe imimi maCOS munogona kutokanganisa musingazivi kuti ndiri kutokanganisa antika pakuti zvinotaurwa naemployer pakati and then mutoona kuti okay that's me there. I believe that's how we come together, that's how we solve issues. Pasina kuitirana utsinye kana kudini handiti right. Regai ndibvunza kola ari apa and then we start from the caller. Hello. Hello. Right. Right. I'm having my sponsors ari kufona. Ndine ma-sponsors akatopinza vanhu ari kufona akawanda. I'm going to allow you guys. Ndichakuallow imetse kupinda. Let me take one by one. Ukaribaza, I'll return your call. Taura hapo call. Hamusi kuziva utsinye vana musiyama. Vane utsinye usingaite. Ndine cousin yangu akauya. A very, very close cousin of mine akauya neCOS. If I tell you kuti anoshandiswa smelly from anotanga basa na 5:30 makuseni opedza na 10 o'clock, but she's 10 o'clock dzemausiku, but anobhadharwa 6 hours every single day. Rota rinoitwa agonyimwa off anoshanda 2 weeks in a row achinyimwa off. Christmas time akanyimwa Christmas time nevana, akanyimwa New Year's nevana. That's how bad it is. Akarwara habvumidzwe kurwara pabasa. Anonzi if you know what is right for you, you have to go for that shift. Because ukasaenda kushift ikoko, ndiri kudzoseresa kumusha. They are so rough vana musiyamwa. They are so rough. At one point, zvandakatozoita. Not vese wana, not vese dear. Not vese. Not vese. Ndine mabest companies andinotoziva kuti they tried zvokuti ukasatobvunza kuti bosi ndiani unogona kutofunga kuti company dzevanhu murunga kutora nayo papa. Vazhinji vacho vari rough anti sisimeli vazhinji vacho vari rough. Yachiti hamusi kuziva zviri kuitika. Vazhinji vacho vari very, very, very rough. Vakati zvakawanda zvinhu zvakaitika pakampani iyo. Vakatengerwa mota dzanga dzakafa, zvimamota zvanga zvakafa. 1 month ndobva anzi next month ndiri kukutorera mari yemota, ndobva atorerwa pay yese, ndobva
izvo muno munyika hatibvumidzwi kuti tikushandise tisingakubhadhari, saka ndichakwisira 700 pounds. Kana 700 pounds iyoyo yauya kwauri wondidzosera mari yangu. Atorerwa mari yemota apa ane renti ari kufanira kubhadhara, ane mabhills ari kufanira kubhadhara, anofanira kutenga chikafu, atorerwa pay yese because akapiwa mota pabasa. Mota iri kumupa maproblems, mota yekuti anogara anayo kunonzi kugaraji achigadzirisa mota. How bad is that? And ihama as well. Saka you can imagine there are a lot. I ask her, can you need to stand up for yourself. Vanochka, they are afraid to stand up for themselves. But vazhinji vacho vari kubatwa rough. Vari kubatwa rough, Sismeli. Vari kubatwa rough, Nana Msiyamwa. Like my cousin, she's been through a lot. At one point, she just... All right, I don't know, guys, how you see this. I'm thinking, let's have a life. Yakamirira, because we are family, but we shouldn't be afraid of them or afraid to speak this. Otherwise, moreover, page. That's the page where we talk about those things. How about we just have a life? We bring in the employers and the employees, and then in a respectful manner, we address the issues. What I say, guys, because this is a whole lot of topic. Because I'm seeing the comments. I'm seeing the comments. Now for that to come, remember, my employers, so that they get to understand and they get to hear, they get to listen. Within 20 years, you will COS. Right? No, and it's I'm not saying within 20 years, within 20 years. So they'll be hearing those kind of things. She's still running 20 years. She's still for a brain. Yeah, but you know, even my 20 years they have worked before they've opened the companies. They have worked in this UK. They know say. They know, most of them have worked for the NHS. They know mtemo. They know, but they are so cruel. They are so cruel. But I innocent employer. Can you? Okay, let me check my battery. 45%. You know what I'm going to do, Laina? I could drop a life, and then I'm coming back in the life. Let me take my power bank. Tochi charger. Tochi, I know. I can feel the pain. You could feel a pain in voice. One time, they refused for her. I ended up it's not things that I'm saying because she tells me. Some of the things she doesn't even tell me because I know I would react and call them. And another cousin had to call them to say, look, she cannot come to work. She is very ill. She has to go. If she knows what's good enough for her, she has to go for that shift. Yeah. That's how they are. But they know kuti. Even if I said that mambasa muno kana uchirwara muno, you're allowed to kufona muno uchiti ndarwara kwanza kuya kubasa. Right. Laina, let me do this. Let me cut the live and come back here. And I'm putting a caption so that it can draw my employers and my employees. So that we start to tangana yo say Jair and to honor. Then we give it about 1.5 hours and then to honor later say, yeah. Guys, Musaenda, I'm just dropping the control power bank, the charger. Doya, to change a phone panel, Takwisa, the Kirikiri, Top Vurira, Dokumbiro de Muyamari. Let's have a platform whereby we are going to speak respectively to each other. Cinema employers, cinema employees. We are one family after all. Here we don't be grudges. Here we don't take grudges. You know, God's sick. Guys, I'm not saying God's sick, but you don't go need that dialogue. Kutaura. What's wrong? Don't I think that one is on the Asata Choka di Kapaya.
handiwana kwakutogadzirisa unhu hwako. Saka let's do that until I'm gonna call you back until ndadzoka futi palife, so don't go anywhere. So guys, ndakungotora pabhengi rangu ndodzoka ari mupaid tovhurira platform vanhu votaura zvavanoda. Anditika vana besismeli asefu yachi aiwa hanzi havadzoki aiwa nditodzoka ndotora chaja nditori pano hapana kwandiri kuenda nditori pano ndozobika na7 saka ndati if aisvika 6:30 ndozobika it's okay handisi kuenda mabasa mangwana saka bo anditika so that taura nani sisimeli muri safe aiwa nditori safe zvokuti this is the platform. This is the platform. We talk about these things. We talk about the weather. We talk about it. That taboo. Those that are being shielded, those that are being swept under the carpet. Here we tackle them. Ndiku Facebook and kubasa. Kana ndiku kubasa and it is Facebook. Kana ndiku pano ndiku pa Facebook. Ndiku kubasa ndiku Facebook. Ndiku is Facebook. And it is. Saka right. Musaida kunenda kudita chi app. Atsangane in 6-5 minutes time.